Hello guys, mamka say guys, siyana ine face yangu naika, siyana ine face yangu tongoita life. Anditi ndokuziva ima diaries ngati siyana ine face yangu tongoita life. Anditi ka muri say guys, muri say hanza how you feeling? Ndikamwa mapirisi avo zvinomboita nani zvozodzoka papa ndendamboita beta zvozodzoka papa ndendambonwa medication ndakapiwa medication ndakawanda duturawo mapirisi ese flosi duturawo mapirisi randakapiwa guys toda kuti tingotaurirana so guys imi chamunondiitira ka hanzi face yedu tese temese tiri kusarira guys vakadzi vakawanda munoziva vakadzi vakawanda kumeso ukuku nyaya dzemamelasma nyaya dzemapigmentation nyaya dzekutongo Vicky, thank you for asking Vicky. Better, zviri nani ndiku asati yanzopera pera but ndichiri kunzwa kuti maindi munozati musana unogwadza guys musana ndakazengeta benziri kwa doctor ndichamira kudai ndichagara pasi chayagwadza ndichadii kuita kunge munhu anoda kuzvara nenhumbu mai mwana kuita kunge munhu ari kuchekwa imi musana unogwadza musana unorwadza anyway unoita kufamba wakadai segonye kudai musana uchirwadza guys musana uchirwadza papasina kumira mushe musana papasina kumira mushe ndamwa hangu mapirisi andakapiwa egreen so kwemapandagon ameno pendagon pain gona ameno maswera seku guys maswera sei nangoti ndingokurumidza kuti tingoti wangu tingonesana guys siyana ine face yangu anditika ngatiitei zvandafambira zviri important pano anditika newe mishi mukarati I'll block you pano. This is not your page. You go and do your nigikiri, your negativity in another page. Mukadzi mukuru wamuka makuseni kutsvaga tasere kuti uende kunotaura zvaunoda kumapage evanhu. We didn't invite you here. And the skin yacho ndeyani inobleach. Ndeyako ere zvinokuaffecta kupi kumba kwenyu. You've got enough problems kumba kwenyu dzokuti you should be attending to. Kunotonena tete vari kutokuroyai kuti musaroorwe kuti musagare zvakanaka mukati medzimba dzenyu varume venyu uri busy kuya kuda kulectura ndanzi bleaching must fall. Bleaching yaona ipa pandeipi ndeipi kumba kwenyu wapedza here zvidhoma zviri kumba kwenyu wapedza here kuti mutore zvikwambo zviri kumba kwenyu mutsvake maprofita nenganga vanobvisa zvikwambo zviri kumba kwenyu woti teki nevari fesi dzavanhu you've got enough problems of your own kumba kwenyu that you should be concentrating on pane kuconcentrate nezviskin dzevanhu dzisingahliza kumba kwenyu dzisingatauri newe dzisinei newe munhu usingatozivi hautondizivi I don't even know you and I don't wish to know you andiwani zvidhoma vanatiti vari kuwaka hauna kurohwa izvozvo vanatiti vari bhizi kureverera kuti usaroorwa instead yekuti bhizi kuti utsvage kuti uwane nyasha udzikinurwe tsve kusiya vanatiti varoyi kumba kwarugwa newe teki oti nesu vanhu havasingafi wakasangana navo vasingazivi ganda racho harinei nachikumba ndechangu hachinei nawo newe iwo nechako wakaveva wakazviviga mughosti timboonawo chako ngatimboonawo chako iwe chako chikumba chawakaviga mughosti umo yatimbochionawo kana usina kutonyanya kutobleacha iwe kudarika isu ini ndikableacha ndeyangu its my own skin I do what I want with it haina kujadza kumba kwako haina kukukumbira mafuta ndobika ndoga ndeyangu hanei newe saka imbofokasana navatete vari kukuroya yuko uwane murume handiti umborogwa usiyane nesu handitika tatikubatsire ipapo right aiwa anoda kudairwa Brenda kuti anyatse kuziva kuti usati wafokasa nevamwe vanhu kwenyu kune maproblems akatowanda anofa kunge uchitove busy nawo wotosiyai kwenyu woda kutekiteki neye kwedu edu ungamapedza ekwedu ungamapedza iwe kwenyu wapedza zvidhoma zviri kutenderera muyadhi kumba kwenyu zvoda kudobiswa zvazvabviswa sokuda kutekiteki nevanhu handiskini dzavo iwe yesi mama tani muri seisei uri seisei naipaskini yani zvakaoma chokwadi esi Natasha alright here guys ndauya panapa tida kuti titange tataurana nyaya iri important kuitika panapa nditi ndoda kumbotanga ndataura naimi guys munozati takakuti pepa yamai vave kufigwa nemwana uko tikati ngaticontributei 2.5 tivabatsire handiti
tivape vanhu vakaita come through. Pane vanhu 2 vakabvisa ma500 handiti, Lucinda na SIS Smith Sonya vari kuDurban. Vamwe vakabvisa ma100 handika ma100 vanenge 2, umwe akabvisa 50 rand handiti, indikabvisa 200 rand. Mari yatinayo right now guys, vamwe vese vakapledge nanhasi hamusati mabvisa mari dziya dziya. Mari yandakatobata right now is about 1450. 1450. Saka mari kutambe tinayo hazviiti guys. We need to tipe family. Hanimona. Toda kutipe family weduwe. Saka kana wakapledge kana kuti ndongoindisa yakadaro guys. Kana kuti ndongozoindisa yakadaro because ndambomza vakumirira chiti vamwe vakapledge ma100 vaya vachaunza. Vana havana kudi, havana kupledge, havana kuunza. Saka ndongoindisa yakadaro nokuti zvakutonetsa guys. Animaona hatingarambi takaichengeta plus pamwe vanenge vachida kuiga munhu wavo plus nezuro ndakatombotirai namba yabhudhi vava yadzadza vaya kuti ndivaudze kuti uyai palive tiitaure nyaya yemari vakateerera muchinzwawo but foni yavo yanga isingapindi. Handisi kuziva kuti nhasi inenge yakupinda here chifoni yavo. Ani mazviona. Saka handisi kuziva papa kuti toita sei guys. Ndinongoendisa yakadaro because vamwe vazhinji vakanga vapledge up havana kubvisa. Havana kubvisa 2.5 inotokwana but ntongoti kana vanga vasina vanga vakamirira month but chitunu hachimiriri month ka guys. Chitunu chinenge chida kuvigwa. Saka vakawanda vakapledge havana vakapledge havana kuplay havana kubvisa. Animaona. Saka ndongoendisa yakadaro here kana ndoita sei handisi because kuti ndirambe ndakangobatawo mari izvo zviri mubhuku. Mari iyoyo inotogara mubhuku iro randakabata. Inogara mubhuku iyi mari iyoyo kuti ndirambe ndakaibata hazviiti. Ndakangoisa mubhuku iyi mari iri mubhuku mukona. Inogara mubhuku imomo mari iyoyi kuti ndirambe ndakaichengeta hazviiti. Hanimona kana chengeta pledge guys ngatizadzikisei. Kana usiri sure kuti unowana mari andika usiri sure kuti unowana mari iyoyo please don't pledge. And don't pledge kana usiri sure kuti uchawana mari iyoyo. Saka tongoindisa hangu kairipo iyoyo. Kana kuti todini because we need to call that brother tivaudza pano kana tichizovaudza kuti mari yavo yatinayo tichivaitira e-wallet tovaitira e-wallet kuti vadi vakwanise kuti vaone plan yekuti vavige mwana uya. Because ingo tikuda 2.5 chete. Tikandoti ni yakwana guys vana chipledge ma100 avo hobo but hapana kana mari yacho yakabuda. Scarcely uya ku WhatsApp. Come to my WhatsApp. Pride dai vaidaro kuti munhu esanenga pledge manje kana usina uchitemba kuti ndichazomirira month end guys munhu anenge afirwa anenge achida kuviga munhu amiriri month end. Anditi hamiriri month end. Netiwe yakwanda kukwanisa kundonoitora ini inoforegwa asi neti usandidaro. Sure ndingaenda kunoforera 50 rand kuShoprite ndamboitora ini 50 rand wakatumira reverse back you. Sure neti asi chokwadi usandidaro. Nene tundisira 50 rand kuti ndotora nditi kuma line aya kuShoprite mazombe omba yanenge ariko naimi kana ndimwe ndiudzewo ndichinomitenza line rori ya 50 rand neti wakandiomesera paya ndamboitora ini 50 rand yako neti iriko chaka ndani unozviona tarisa handina potora 50 rand yako. Neti wakandiomesera nichadicho chechanga chiri kundinumira mulaini ndichinotora 50 rand neti wakandiomesera anamboitora muzwai wabidiwe umwe akanga atopledge yako kuti simeli chindisira indozopfura nchikupai saka musa pledge before kana musina kubata mumaoko. Andika aiwa hazvina kuipa kusa 50 rand ndoye anenge awana ndoye anenge anayo and is the thought that counts. Handimaona 50 rand haina kushata but paakazoisa pacho manje kokuti ndinde kuya kumazilaini nekuShoprite kwekwa ndinofora line ndichiforera 50 rand ndopakandikuona ipo paya pakandishungurudza paya kuti mazikiwa anogara ari paShoprite guys munomaziva ndirimo mulaini bebe hawani awa ndakamirira 50 rand kaizakana ndada kuitora ini ndamboitora ini neti ndanotora 50 rand iyoyo indanoitora 50 rand iyoyo uite e-wallet star wakasenda 100 ndiwo umwe wakasenda 100. Aiwa balena ndimiri ndomira pala ndi wakati 50 rand yako ndiye wakatumira nduma kuenda kuShoprite. Saka ndipune malaini kunogara kune makiu kuya. Saka ndechando chakachiri kwechi akana vakumana haiwa bedwe 50 rand iri right net but itore iwe weka ota zvokuita e-wallet zviri nani zvitori nani kuti uite e-wallet. Saka tizobata bhudhi vava itokumbira aka single mother advisor uya ako kuinbox uya kuWhatsApp my single advisor kuWhatsApp not kumusa uye kuinbox uyai kuWhatsApp ndokuri first
ndipewo number sisi. Oh, vanhu vakuda number nhasi. Asi guys musiya maimbo pledge wari nditi. Hello Neti. Ndinoita sei? Saka ndimiri paline. Okay. Kwai Neti chero ndikaenda ku Pick and Pay chero kupi ndinongosvika ndikwai ndisamire paline ndongonanga kumberi ndinoti ndauya ndinoda mari. Ndizvo zvari kundudza. Hello. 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 Yes. Ndiri palive rwomire tozotaura ndapedza. Saka ndichangoenda ndikwai ukangoenda kana kuShoprite kana ku Pick and Pay kumberi ungononanga straight kwanzi ava uyu hanzi unongonosvika aumiri palive kwa unongopiwa ndozvaandiudza. Saka chatotoya kutsvaka iyo message iya futi yakambondisendera ndoenda kana ndangoendako asi vakatimira blind guys handingambomiri paline. Handingambomiri paline. Handingambomiri paline. Hanzi chamaisa icream yeko exfoliate yandaisa kumeso. Ingori icream yeko exfoliate yandaisa kumeso. Exfoliation cream yandaisa kumeso. Ngatimbosiya izvo face guys taure zviri pano. Animona. 50 rand yakagona nokuti is the thought that counts but the way yekuti ndizonomira line ndo yana ndisiri comfortable nayo. Amona. Saka ndonya yekutanga iripo anditika kuti tigone kuzopa bhuti ava chega titombova try tuonoti how far. Kune vamwe vachapromise kuti vanoisa here isati ndafonera bhuti ava. Kune vachapromise kuti vakuisa ndisati ndafonera bhuti ava kuti ndivaudze esi precious nhasi ndiri nani zvangu. Kuti ndivaudze kuti tizive titivamirire. Iwe nono hauna kubvisa. Nono ndiomo wakapledge. Nono wakapledge hauna kubvisa. Nono you pledged you didn't pay. Nono you pledged you didn't pay. Nono yeah wakapledge hauna kubvisa. Nono tokumbira mari yoyo wakandiomo waita mnyama ndabva ndanyanisa kukuona comment yako apa ndiomo wakapledge iwe but hauna kubvisa. Nono tipewo mari yoyo sha tindise tipewo mari yoyo guys tindise mari yacho. Tipewo mari tindise guys. Inopesera zodliwa nemakosho munomba. Tipewo mari yoyo tindise. Nono. Right. Nyaya yechitu yandauya nayo guys ndine voice note renyu randoda kuti ndikuverengere. Kwai munhu ari kuda auye nemazita nyaya yei futi ano inyaya yei handisi kuiziva ini inyaya yei ano kwakaitikei kwatite Tilda nezuro kwai kune munhu akaenda kwanyaya yatite Tilda nenyaya kune mazita yei futi ndakapiwa dutu nemapirisi mine ngokutaridzai ndakapiwa guchurawo mapirisi. Kwatititilda kune ina vandambozviona ine sandaigwara guys ndakapinda machira maskati ndikazomuka nhasi. Kwanza I thought mtaya ku office. Hanono iwono ndingakomana ndo driver mari yacho nobva yapera kamupeturo kuti ndi drive kuya ku office wako kotora mari yoyo. Iwono ngoisa pa e-wallet. Inyaya yei kwatititilda. Makutonditawo kuti ndi nezuro ndakapinda machira guys ndaigwara zvokutogwara zvazvo zvokutoti ziso chero ranga rachinja kudai. Ndairwara ndakapinda machira chiro kudya ndakarasina kudya zvandisina kana uyu kana appetite ndakakurumidza pinda mumablankets guys ndikatomuka nhasi. Inyaya yeiko zvozvo mondihwisawo moyo naini. Inyaya yei tidzifambire. Stokozile ndinokupa account number zvitori nani zvokuisa maaccount ndokupa ndikikiri kuWhatsApp uya kuWhatsApp ndikupe. Chiko chomukuti kwaiko kwaTilda moto nyaya yekwaTilda chiko. Akajoina satanist mazita evarombi vainyika
mazita evarombi venyika. Kwa yakadzoswa mufoni wosaka mari yakatodzoka kufoni kwako. Handa kuziva. Asa akati kune mazita ariko. Ayo kitoda wonyaya. Chindipa include chiwa. Kwa mazita kudiko. Una mazita edu arimo kabukure mazita list. Kwa haita sei mazita list. Yes, inyaya eko. Hanzi vakuru, vanhu vakuru vanozikamwa masatanist. Pepa ndinayo tandi. Gandinyore pepa yacho apa kutata nda kusaba pepa mira ndinyore. Mutanga nyaya guys, musingadi kupedza nyaya yachona. Kuti ndizivewo kuti zviri kufamba sei, amunti amusife. Pepa iyo ndaisa. Machechi vanoziva. Nezuro ndairwara Faith, nezuro ndairwara hapana kuti ndaimbove pafoni, ndandisiri pafoni. Ndaisa PayPal iyo Pride iyo ndaisa PayPal. Ndairwara nezuro. Ndairwara. Handina mboda kuona zvokuningira. Tipeka namba yemunhu wacho timu nyengerera tipe mazita. Tiwe kuti mazita acho akamira sei. Tipeka namba yacho. Aiwa isi mazita edu anouya nawo pano kana asingadi kutaura mazita kupana anouya hake nawo mazita hapana chakaipa. Pana anouya hake nawo mazita totoona kuti yaofa. Tipei zita rake zveti namba yake auye pana zitauro rake mazita acho pano. Regai ndigonutasa life. Asi mamaita kuti tipei munhu yauye pano tiwe pano mazita. Isi mazita totomada ataurire pano mazita. Grupu ririko Mary Chibayere IT Cup. Grupu ririko re Cup. Grupu ririko re Cup. Right. Hande iku ningikiri. Hande iku voice note. Toda tuonesana guys zvinhu zviri kuitika ndichika munyika chekutanga maaslam aya is legit guys. Aslam, my first time applicants, Emma Aslam, it's a true story. Handika, Aslam, da confirm ne munhu okoma face nezuro. Aslam ayavurwa guys. Vari kutanga ku apply Aslam please. Hanzi muswa 3 May. Ndo panenge pachisa saka isai Aslam aya. Ndichakukandira email address yandakapiwa. Chakandira email address kuti muno apply panzi no apply online wopiwa form wofila wozopiwa appointment date woenda hanzi ine nzvimbo 3 chete yavari kuti apply Aslam Pretoria kuMarabastad kuMessina nekuPort Elizabeth saka pa 3 iwo unosarudza kuti iwo pa 3 unosarudza kuti unoda kuenda kunoitira kupi saka vema Aslam please vanga vasina Aslam netichireka timbopedza live ka tikuzodzoka ikoko andimashona saka Aslam avhurwa anditi Aslam avhurwa guys endai munotora Aslam because pamberi apo pachaipa handimaona handidi kunyeperai guys ndofunga video maiona yanezuro yezvakaitika tikuda kuzopinda panyaya iyoyo yezvakaitika nesuro anditika toda kuzopinda panyaya yezvakaitika nesuro iyoyo handimaona asi zvanhasi tinoda kumbotaura Aslam ndakaverifya guys Aslam is true handika is true. Apply and it's very true. Apply mupiwa appointment date. And apply please mupiwa appointment date. It's very legit. You want to permit unopiwa. Kana usina mbofero apply unopiwa. Hapana anongove pamurumu wake papo. Apply guys manikikirai right. Toinda kune voice note iri asi voice note rakanzi kumadzimai kumapostori ndisingazivi kuti uno apply ne passport even copy ye passport unogona kutumira copy ye passport kana chitupa chekuZimbabwe chitupa chako chekuZimbabwe kana copy ye passport animaona chitupa chekuZimbabwe kana copy yako ye passport from what I was told and it then guy ndoisa guy ndise speaker tinyatso wa voice note right say speaker tinyatso wa voice note iri gaitiwe voice note
Right. Group. Kuresei kwese kwamuri. Upenyu nemhuri. Vari kunamata namatisai. Tipei namba dzamusara list. Kupindura zvangu amai vari kutaura vamene kuti vanonamatira kupi. Vanouya kumasowere every Friday. Mweya wakataura kudhara kuti vana amai vanhu muno muSouth Africa. Rongedzai zvinhu zvenyu muendese kumusha. Muno muchaita hondo muno. Hazvina kutaurwa nasizve. Kana musingagoni kuzviteerera, inzwai kumbirai kune vamwe kana kukumbira nzeve dzemwoyo dzinonzwa. Kuti kwatakuenda tiri kupi, gore rakapera mweya wakataura pamutata. Vanhu vari kunamata pano pamutata. Kusvikira gore pakati pegore 6 months dziri kuteera idzo, gore rino munodzipedza, asi 6 months dziri kuteera kumberi kwenyu idzo. Handina kuona makusvika, ndaona vanhu machema. Mabuda musina chamuinacho. Ndaona kufa kwevanhu kudeuka kweropa muno muSouth Africa. Saka zvamuri kutaura izvo vana amai izvi, rongedzai vanhu nevana muendese vana kumusha. Musafarise muchiti tichashungurudzwa gore rinouya tichanzi tichati zvakati. Tisataura nezvekutenderana kana kufadzana. Kana usina pekugara enda unotsvaga pekugara. Kana usina musha enda undovaka musha. Kana usina kwekuenda tsvaga, asi nguva yatawe taakumashure nekuti mweya wakataura kudhara. Musaite shungu vana amai, asi itai shungu dzekuwaka misha. Itai shungu dzekutsvaga pekugara. Itai shungu dzekuendesa vana ava kuzvikoro kumusha. Tinoziva kuti vanhu muno tinomuda, tese tinomuda, tinofara chaizvo. Sori nekukutadzirai vapostori. Tisafarise kwatiri kuenda kuna kumira zvakanaka. Musati tine rugare. Ukaona nyika yekuti imbwa chaicha imbwa iye inoti huhuyo ichikusema. Ichikuziva kuti uyu munhu wemuforena. Musazodaro vapostori. Chechukai, vhurai meso, kumbirai nzeve dzemwoyo dzekunzwa. Ndinokukumbirai vapostori vaMwari. Musaite zvamuri kuita izvi, muchaurayisa vana. Kana hondo yasvikai, mwana haugoni kumbata. Kana hondo yasvika murume haagoni kukumiririra. Vana amai ndimi vavaki vemusha. Ukaona uri amai uchimuka uchitenga pizza every day, zvakanaka, asi hauna kwauri kuenda, hauna direction. Itai direction vana amai, tiri kukukumbirai. Mwakavatiri uno mweya wakautaura. Vane zvinhu zvihombe endesai kumamisha. Vane tunhu twavo muno muchabuda musina chamuinacho. Musafungudza kuti mweya zvauri kutaura izvo vainyepa. Ndikupindura zvangu amai ava nevasi vari pagrupu mundinzwe. Sori zvenyu kutanga kutaura nhasi. Saka ndati ndikuudzei ndikuzivisai kuti kana musingazive kuti mweya uri kuti kudii kumasowe, musingaende kumasowe. Kana muchingoteera pese pese, dzokonokai murangarire. Ari dombosha ari kwamurehwa. Ari goromonza ari papi. Mweya mutsvene wakataura kare. Nyika ino iyi muri kutandara machengetwa mwakamudiki, asi mukwata kuenda kwakaoma. Tsvagai misha vana amai. Endai mundovaka kumusha. Baba wakakupa mari, tora mari iyo undotsvaga musha. Ramba kundotenga pizza. Ramba unotenga fashion every month. Tsvagira vana wako nhaka yekugara. Teererai vapostori. Ndinokukumbirai nemutsa waMwari. Pamakagara pamuri kumuka nhasi, imba yakagara isi yako. Tarisa ziso rakakutarisa munext door wako kuti hauna kwauri kuenda. Mwari izvi, mweya mutsvene wakataura kuti anochengeta, anozvichengeta. Musazoti hanzi mweya mutsvene hauna kutaura, mweya mutsvene wakataura kudhara. Ndaona kuvharwa kwemabhodha, achavharwa, haana kuvharwa. Nhasi uno tiri papi? Muri kunzwa mweya muri kupi? Inzwai mweya makagara mumasowe. Kumbirai nzeve dzemwoyo vapostori. Mukai pamumire zvinezvi munhu chengeta kamari mumba. Ukashanda isa kamari kako mumba. Kuoma kweupenyu vanhu vaMwari, ndikaomerwa ndini. Munhu wese aomerwa nekuti muchaita mudeme. Ukaomerwa ndiwe, ziva kuti mangwana uchaita mudeme. Kuti uwane kuti ndiwane kuenda kumusha. Saka tisasekane kana kushorana. Tisasimbisane pane zvakaipa. Dzokerai kumamisha vapostori. Kumamisha kwamakabva uko kunogarika kana une pekutangira. Muno musango tiri kutsvaga kushava. Musachengete vana muno muchiita zvamuri kuita izvi. Hondo iri kuuya, tarisai zvakaitika kuCape Town. Tarisai amai akaurayiwa vana mhosva, tese tiri kuchema. Mweya mutsvene wakataura kudhara. Tiri kumashure, ngatikumbirei nzeve dzemwoyo. Pawakagara rangara kuti imba yakagara isi yako. Uri kunzi muforera mukwerekwere, mazvinzwa. Saka izvozvo vapostori ndiri kukukumbirai kuti musazodaro namangwana. Dzosai mwoyo yenyu. Nyange muchifara mafarira muri kuita, farai muchiziva pekuperera namangwana. Ndinokumbira upenyu hwewana hwatiinawo. Ndinokumbira mhuri yamuinayo vapostori.
Rangarai kwamuri kuenda nekwamuri kubva nekuti kure. Odhi yangu imuifambise kuna vakasiyana siyana. Tisatambe neupenyu. Ndinoziva kuti vapostori hamudi kuenda kumusha. Ndinoziva kuti vanhu vekuZimbabwe hamudi kudzokera kuZimbabwe kwamakabva. Kana vakasiya vakaponda kana kuuraya, unondokumbira ruregerero. Wani pekudzoka uchindogara. Kana vakasiya vapisa musha, enda undotsvaga musha wake, undotsvaga pekuti wake ugare. Musanyeberana vapostori. Handisi kuti handina kana ndiri kutaura ndini. Amena handiziva ndizvozvo, hazvina mhosva. Asi ndiri kuti vapostori. Tisazoyeuka bakwa nayo nemvura takanayo kudhara. Kana uchiti gore rino iri dai Mwari wangotichengeta ripere zvakanaka. Rino iri harisi kuzopera zvakanaka. Kana makaritarisa. Harina harisi kuzopera zvakanaka vapostori. Richapera rine kuoma nekurwadza. Rine kusuwa. Unogona kumuka wakafirwa nhasi nemwana kana kufirwa nababa kana nemukadzi. Uchiti hanzi gore rino richandinakira, unongomuka uchienda kumusha. Kumusha uchaenda. Kuenda kwako kumusha uchaenda zvemanikidzo. Sorry zvenyine kukutadzirai vapostori, wandatadzira ndiregerere iwo. Murisei matima nenyika. Gadzirirai vana amai. Rongedzai ma-TV nemafiriji amuinava munozondowana chekushandisa kumusha. Rongedzai stovhu dzamuinadzo idzi munozondowana dzekushandisa kumusha. Kana zvisingaitika zviitike kwauri asi kuno umwe zvichaitika. Tiri kukurudzira kuti vana amai tsvagai misha yekundogara. Asi musha uchatsvagwa zvinezvi nekuti nguva yapera. Wakatsvaga kare wakavaka kare. Wasina nzvimbo dzevana vechikoro. Gore ratiri kupinda idzi nzvimbo dzezvikoro kana muri kuti tiri kuenda kumabasa tiri kupi. Gore ratiri kupinda iro vana mai ndopamuchanyatsa kuona kuti huku haisi hanga. Pfekai magemenzi aya muteerere kuti izwi kana mweya mutsvene uchitaura uri kutaura uchiti kudii. Regerai kumhemhaira, ibvai matunhu akasiyana siyana. Garai patsima vapostori zvakataura mweya, garai patsima mukomborero. Izwi rakati ndakuzarurirai, regerai kundochiva zviku. Tsananguro kana musingadzizive kana musina kudzibata. Ndati ndikuyeuchidzei vapostori. Ngatidzokerei kumusha, tisanyeberana. Tisasimbisane zvisiririzvo. Kana wanga usina pekuvaka ndiri kudzokorora, enda undovaka wane pekugara nevana. Murume anenge akatotasa pfungwa dzenyu kuti muri kuendepi, munovaka here kana kuti hamuvaki. Murume mwana mudiki anotokumbira njere dzenyu kuti dzibengenuke muite zvisvinu. Ndinokumbira vapostori, tasaiminana nezviedzero zviri kuitika muno. Kunini mweya uchizvitaura izvi? Vapostori ngatibepukei. Wari kumatima nezvimbo, wari kuvhiji, wari kusibangweni, wari kumutata, wari kubedford, wari kubatatera, wari kumakriye, Mondi, wari kuJoburg, wari kuCape Town. Nguva yapera, mweya wakataura kudhara. Asi vanhu munotya kuzvitaura kana kutya kusimbisana mune zvakaipa. Zvamuri kuti tichabviswa kana tichaenda hatipedze. Ziva kuti pauri hapana kumira musha. Pawakagara pakona yetsono. Pawakagara pamuteru wegungwa. Kuteremuka kwako kundova mugungwa. Saka chengetedza mhuri yauinayo. Chengetedza zvawakapiwa izvozvo. Tengesa mchiziva kuti kumusha kunoendwa. Tengesa mchiziva kuti kumusha kunoda kugadzirwa. Gumbeze poto yauina spuni yauina uchaifunga wakuenda kumusha. Vapostori ndiri kukukumbirai. Bvai mukudadirana kana kunyeperana. Nguva yatiri ino yakaoma, mweya mutsvene wakazvitaura kudhara. Asi ndonzwa kuti vanhu vanotya kuzvitaura kuti ngatidzokerei kumusha. Itai zvamuri kuita izvo, asi ndiri kukukumbirai vapostori. Mudzokere mundotsvaga pekundogara. Usazoenda nekumhanya kana kufirwa kana kuurayiwa. Gara ungorione pako pangori sefu kuti kana nhasi zvikandiomera unosvika uchikinura dhoo uchindopinda. Ndatenda hangu vapostori, muswere nenyasha. Amen. Right. Saka ivoice note iro rakabva kune vamwe madzimai kune vamwe madzimai vachirayira vamwe madzimai kupostori pataugwa vanzi musamhemhaira. Kwai musangomhemhaira muchimhemhaira muchitadza kuti muinde kumba nokuti kwatiri kuenda kuna kuipa. Kwai itsanangudzo idzi dzakabuda kumasowe. Chiprofita chakabuda kumasowe, ndisingazivi kumasowe kupikwa kwazvakabuda asi kana tsanangudzo idzi dzakabuda before operation Dudula. That means vana kupotsa vana kupotsa vari panzvimbo chaipo. Saka kwai mapostori ose chirongedzai. Murimo here mapostori mucomment section. Kwanzi yasvika nguva yekuti mapostori muchirongedza muinde kumusha, regai kudla pizza mune huku muchirega kurongedza. Kwai nekuti zvezvenyu muchazvidemba. Pataugwa nzvimbo dzataugwa dzakawanda vana Bedford View, vana Joburg, vana chichichi, asi ndangofara kuti hapana kutaugwa Rustenburg. Saka vari kunzvimbo dzataugwa idzi, please morongedza mabhegi enyu, musangomhemhaira. Chirongedzai mabhegi muinde kumba nokuti mweya wataura.
Hanti vemurustenburg you are safe nokuti handakunzwa pachinzi rustenburg panzvimbo dzatauko pataugwa vana vatatiyela vana bedford view nekupi kupi uko saka rongedzai vediwe nekuti pamberi patiri kuindapo kwanza hapana kumira zvakanaka hanimaona tsanangudzo dzabuda handi saka vari murustenburg muri safe handitika necape town vataugwa handiti pretoria haina kutaugwa pataugwa joburg handiti saka please guys gadzirirai musangomemhaira muchiziva kuti muchiona kuti pamberi apatiri apa panenge pasina kudi kwanzi musizive muchaziva kuti huku haisi hanga kana mukasagadza zvinhu zvenyika zvinoti mufambe kuinda kumba asi vataura mashoko akadzika madzimai vataura mashoko akadzika zvisingatoiti anomaona madzimai ataura mashoko akadzika zvokutodaro anomaona mashoko avo akadzika mukaenda kunyatsa kumatarisa kwaida kuti muchaoka musina chinhu muchinda ndakambozvitaurawo ndikati kana nguva yekudzinganiswa yakwana muchafamba musina chinhu muchinda nokuti home affairs haikuti hati kuperekedza property anomaona haidaro ani mazviona saka mweya wanzi wakataura kudhara mweya ucho ani mazviona saka teererai mweya andika teererai mweya right tobva tapinda zvinofambirana nezviri kutaugwa nemweya zvakataugwa nemweya izvi zvinofambirana guys kusoweto ndachikumbirawo mazimbabwens tingaita majokes tingaseka tingadini vanhu vari kusoweto kunonzi kupimville kana kuti primville kana kuti pimville please nemweya wamwari ndandichikumbirawo kana vari kupimville iyoyo primville anditika ndandichikumbira namwa imbobvai munzvimbo dzamuri ndandichikumbirawo chimbosudurukai kunzvimbo dzamuri please chimbosudurukai kunzvimbo dzamuri hakuna kumira zvakanaka kubva next week musazita ndakukudzai musazita handina kukudzai andika ndiri kutokudzai chokwadi musazita ndakukudzai vari kupimville hamene koko please imbosudurukai kunzvimbo dzamuri imbosundurukai kunzvimbo dzamuri nokuti zvinhu zvacho hazvina kumira mushe muri kuiziva nyaya yehondo anditika nyaya yehondo yakaitika kusona nezuro kusentoneri mujoburg jeff hanimona nyaya yakaitika nehondo kusona nezuro kuti uyu mukomana uyu wedhudhula uyu uri kuti iye wakadhugwa handitika according to him noti wakadhugwa namazimbabwe ndisingazivi kuti akamaona kupi noti vanhu havana kubatwa kuti mazimbabwe akangovengawo hake mazimbabwe zvokutonyanya kudara hamene uchatakamukanganisira chii wedho ndofunga akarambwa nemusikana muzimbabwe zvinorwadza I think so maslay queen are you sure kuti imimi hapana munhu akamboda nalakisimeni uyu mukamuheta nokuti vengero rakatiita there is something guys it's either iye ndewoko kuzimba ikoka kuti mai vake baba vake muzimba vakamitisa mai vake vakaramba something is not right guys mukadzozvitarisa hanimona ari kuti iye akadhugwa nemazimbabwe vachifamba bodyguard yake ikafirapo pakadhugwa mumwe mukadzi anzi wanga nemazi AK47 hanimona saka akainterviewa nenews G24 nezuro achitaura kuti pachaipa regai ndikuplayerei iclip ishi yepatv yandakatora kune vamboona ndamboiposta kugroup handiti ndamboiposta kugroup kune vamboona I posted this kugroup but kune vasina kuona vasingatambiri kugroup kune group remaadverts ratinongoisa nyaya risiri remalife ratinongoisa nyaya riya handimaona saka mufollowe futi group ratinokanda chiimapostiri handimazvoda rakangonzi SIS diaries chete muri followe mugopona muchiona maupdates saka ndoda kuti munzwe panga achiinterviewa zvaataura. An Operation Dudula meeting has been held after one of their members was killed and 5 others wounded in a protest. The incident took place yesterday when members were demonstrating over cable theft in Soweto. Our reporter Katlego Lerodi is live for us from Pimville. Katlego, things have been tense in Pimville over the last 24 hours. Give us a sense of what has happened since these demonstrators were killed and injured. Most definitely, Kathy, it has been a tense situation here on the ground in Pimville, Soweto. We're coming to you live
from the Pimville Community Hall. This way, hundreds of members of the community are gathered here today, this afternoon, going into a meeting just to discuss what is happening here on the ground. Most of them are, Kathy, worried about the criminal elements that they are saying that have been rampant in this community, not just in Pimville, but in Soweto in general, where, you know, most of the community members have planned to come together and just clamp down on these criminal elements. And the meeting today was just basically to take stock of what happened. As you know, the community of Pimville is mourning the loss of one of their own, who was killed yesterday. But I'm going to bring into the conversation now one of the leaders, and Lux, he is a community member here. And I was just, cautioned, Kathy, to say this is not a Dudula or Operation Dudula meeting, but it's a meeting by community members of Pimville that are worried about what is happening on the ground, especially following the death of Komoto Atsodi. And let me bring him into the conversation now. Community leader, he's wearing that cap here today. Lux, just let us in on what this meeting was all about here, and we're seeing that as well, burial and all of those details are still sketchy. But then, as communities, you've organized, you've come here together to discuss what's happening going forward. Yeah. Look, let's first correct something that you said. We are not only here because of Komoto Diale. We are here because of Komoto Diale, a South African that was shot and killed by illegal foreigners in Soweto. We must put that straight. Because when there's an Elvis Nyati that gets killed, we don't even know by who. South Africans are xenophobic. Now, what's the term for illegal foreigners that are killing our people in our communities? What's the term, media? Media, tell me and teach me. What's the term? There's no term. Just forget. The same way we forgot about the ladies that were killed by the Zimbabwean in Seshego. The same way we don't know the names of the South Africans who died before Elvis Nyati got deep slot. It's the same way the media didn't want to come in numbers and even interview Mama Tso. We know Elvis Nyati's mother or wife and children. We were spoon-fed Elvis Nyati. We were forced to mourn when we actually don't care. Because the truth is, some of us don't care. We care for South Africans. Everything must come after. So the new operation in town is Operation Komoto Diale. Don't tell me about Operation Tutula or any other operation. The current operation is Operation Komoto Diale. Morning. I'm seeing as well now, Nsanhla, that your preparations are underway for the burial, and the community has come here together, to just plan this going forward. Do you have details in terms of where to from here? Yeah. So because we share the country with many people from different backgrounds now, this is how black people work. We must hear the family must direct us. After the direction, then we'll slot in the few programs we want as community. The family comes first. Now that meeting is yet to happen. After that meeting happens, we will inform the media of the entire program from now until we bury the man. We can even tell you what we're doing after we bury the man. Tabang has made it clear as a community leader that after we bury the man, we will focus on the real problem, because we can't have another Komoto Diale that we're going to lay to rest simply because we've got crimes, we've got people in our communities that are bullying South Africans in their own communities. We can't afford the situation where we just normalize the fact that police are not resourced enough to deal with squatter camps and to deal with illegal foreigners in our communities. We're going to handle it. And if it's xenophobic or if it's vigilantism, so be it. All I know is that South Africans will and must come first in South Africa, and then that's it. It's a shutdown. It was clear from this meeting that you guys are planning a shutdown of Pimville. Is this something that will just be limited to the area of Pimville, or it's just Soweto in general, even South Africa in general? Let me help you think, because media is designed to mislead people. Let me tell you, when you say you guys, you're referring to leadership? No. South Africans. So if there's a problem tomorrow, we want to hold someone accountable, don't come and say, I'm quoting you verbatim from this interview. South Africans will shut down South Africa until South Africans are put first in South Africa. We will set the example in Pimville, and it will be an operation of Soweto. And then from there, South Africa. All the communities, because we now do admit, we have communities in South Africa that are just ransacked and managed and ran by foreign nationals, whether legal or illegal. But we can't generalize and say all South Africans. It can't be all South Africans. Maybe if it's something... Wait, no. Let me teach you something that the media is forgetting, and you conveniently forget it. What is South Africa? A democratic country. What constitutes a democratic country? The majority rule, correct? So if the majority of South Africans are saying something, it is all South Africans. I am not tatazeli about what I'm saying.
all South Africans. Don't tell me about those ones, the Bryanston ones that live in Kampot and disconnected with the realities of the township. They don't have squatter camps next to them. You must tell your politicians that advocate for illegal foreigners that they must start building squatter camps in their own houses because their yards are bigger than some of our communities. Not here in South Africa. Thank you very much. Right. I want us to analyze. I want us to analyze this, community leader guys. in I want us to analyze this. Tichione sana, and as much as we can say we are team, we don't care, we don't. But guy, this guy is full of anger. This guy is guys. Imposereni mask yangu kumeso ngataura izvo zviri important pano zvatikutaura. This guy is full of anger. This guy is full of hatred. Haapedze statement rake asina kuti maZimbabweans chiro achiadressa any foreigner. Statement rake Zimbabwe name rinotopindira kuti maZimbabwe. Hani muri kunzwa manzwa kana mabate dakuti mabate mubatisise manzwa ati kudii ati right now tiri kuchema haisisiri operation Dudula kwave neimwe new operation inonzi operation Khomoto handika yemunhu akaurayiwa yekuti tiri kuchema tapedza kuchema handika tichazoita next move handika do you we want to set an example mamunzwa handiti inda kuti ndikudze tionesane nokuti muri vamwe vedu handika hanzi we are going to set an example nema foreigners zvatichaita tichatanga muSoweto muno muPimville ndoma tichatanga kuseta an example then ma communities otevera hanzi endai muno vakamikuku kwenyu ndopa ndauye papa nishora nchiti guys Jeff Ronga tisanyepera nei people will fight back ichi mungata fight back nema South Africans let's be honest kana yato dai soka tiri munyika mavo these people will outnumber zvese zvamuri kufunga kuti tingaita izvi handika the reason why I said mazuva apfuura ngatirege kunokomenda guys share life ishi share life the reason I was saying let's not go and comment ndine so many comments andiri kuona ndoverenga nchidarika mazivano ndoverenga ndodarika handika people are even saying kuti iwe Nhlanhla bloka maZimbabweans ndiwo akawanda papeji rako kudarika vanhu vemuno ndakambokudza kuti ngatisaide kunokomenda ikokokuka asari nevanhu vake zvikanzi ngavablokwe vanhu ava vanhu ndo vari kuuya kuzokutukirira pano zvakuonekwa is now visible kumaSouth Africans maZimbabwe tisakawanda ikoko kuita pamuromo ikoko makamboona manigerians makongolese magana haako is us and deitamborega kwenda kumapeji kwake ataure nevanhu vake 15 handika tisi tiri kumupa that relevance iyoyi tisi tiri kumukudza brandi rake reDudula iro rine brandi ratangwa iri rauya kutaugwa Khomoto tisi tiri kukudza brandi iri ninye kutinge chinda kunokomenda ikoko every post yaenda tiripo every post yaenda tinenge tiripo handi ndozvandiri kuti indakatozozvirealiza kuti makoments eMaSouth Africans mangani papost yake ndikona kuti ndikachisvika kana kuti 7-8 the rest dedu maZimbabweans ndikati no let's stop ngatisanei nazvezvi andimaona so guys pachaipa vanhu ndisaka madzochera kuti hanzi Malema will do nothing Jeff usanyepere vanhu please don't lie to people Elvis akaurayiwa Malema was he not there remember Malema hasiri a ruling party Malema is not a ruling party urukunzwa is just an opposition party urukunzwa aside yanga ari iya ari kutonga a ruling but we were going to know kuti vanhu vari safe zvakafanana nekuti right now hanti ZANU-PF yotaura kuti chakata tichidi MDC totwanzi CCC inotimirira let's not lie guys haisati yave mupower CCC inogona kutaura pfungwa dzayo kuti no zvamukuita zvakaipa but kuti vazotinunura full time they can't because havasi mupower hanimaona guys as much as we are in denial andimazviona we are in denial nenyaya yezvinhu zviri kuitika izvi andimazviona ngati munhu ari palive ari kuna ndiri palive ari kufonawo aripo panapa andimona guys please anyway vanhu vari kuPimville nekuSoweto imbobudai munzvimbo ndati ndikuplayerei nokuti ndikataura ndiri nemuromo munoti sisimeni vanohumana but this is for the interest yedu isusu maZimbabweans handika because when I look at you even wakandivenga kana wakandimaka but if I'm looking at you handisi kuda kuzotanzi kwai kune rufu rwanhingi chero aindivenga hatizogoni kukusiya handika chirongo wakandimaka zvakaita handizogoni kukusiya saka izvo ndiri kuitira iwe neni
kuti munhu wese agara akangwarira tikasapana nama-updates ezvinhu zvakadai makambona kumatebeleland pages uku kune raezra chisasivanda every time ari ku-uk but ari kuipa update kuvanhu vekumatebeleland kuti guys pakamira pakadai itai so gatidai but is in uk ari kuitira interest yevanhu vake vekumusha and this is exactly what I'm also doing pano. Interest yenyu guys comes first. Interest yenu comes first. Zvokutukana nekuzondivika kwako izvonozozviitira kumba kwako and but as long as uri muno animona mu-SA we are walking this journey together. Animona tikufamba journey iyi pamwe chete andimazvona we are walking this journey together. Saka please vanhu vari kuPimville nekuSoweto kwataurwa imbobudai munzvimbo nokuti ndiri kuona pamberi up. Remember pakuzouraiwa one of their own. Mamudza chana hanzi kwai you forced us kuti sympathize nenyaya ya Elvis Nyati, but the truth is some of us we don't care. Ani mamudzwa hanzi the truth some of us we don't care. South Africans comes first. Pakauraiwa muZimbabwe they didn't care zvesure. Ani maona nasi chiimagine kwauraiwa one of their own. Imagine kuti commit right now pakagara kufuneral, what are they planning? Vari kuplana chi? What are they mobilizing people to do after this? Muchapindirwa mudzimba one by one. Muchapindirwa pamunogara landlord hakusavhi pakadai. Yes, your landlord anogona kuva achikuda nokuti akachida mari yako yerent munenge makagara zvakanaka. But kana inonzi mob society yauya iri society yose zvezvavanoita zvemob justice vasvika pagedhe landlord akaita sei? What can she do or he do? Hapana. So iwewe guys Mwari anobatsira munhu anozvibatsirawo. Izvi zvinhu izvi hanzi yakatompotsa iye futi yakapotsa iye ikarova munhu waifamba naye. Hanimona munhu aitodiwa ndiye munhu aidiwa. Hani muri kuona? So muri kuona zvikuitika right now guys hapana kumira mushe. Saka kana uri kuPimville tataura pano munhu anotori nehatred yakasimba. I wish you could see panga achiinterviewa najournalist apa the anger mukambona hatred inooneka kumeso kwemunhu uchitaura kudai. So first yake yakazara hatred. Hatodi haasi kutomboda and they are going to have a shutdown yakutaura handizivi kuti iri kurevei but makuza charanzi we are going to have a shutdown. Probably vachavhara all four corners of Soweto. Anotiva kuti example inobva kubuda muSoweto kuti isende signal kune vamwe vanhu kunzo kune vamwe communities. That means achita munyama ari mufurina achabatwa. Andika whether uri muzimba kana kuti uri kupi ndofunga uchatabwa kuchaitwa inogara yakadaro. Antimaona. Saka one word should be enough for the wise to listen. Guys, I'm a mother and a sister. Ungandivenga handidli kumba kwako handina inewe kuti handina pasa kufika kwako but your life yakakosha yakatotukoshera. The fact yekuti nasi kanzi kumba tokwira muzanzi tose tishinda kumba tosvika babada tomira line rimwe chete chidindikwa mumwe chete handiona tichitaura language imwe chete uri mumwe wangu. Zvehatred dzenyu idzi ngatimbomirai. Zvekusvora ngatimbomirai. Let's come together as one people of Zimbabwe. Let's come together tiri vanhu vamwe chete. Whether Ndebele, Shona, Kalanga, Ndau, Kanachi, we are one people. We are one nation. Ngatimbomirai pamwe chete iko zvino. Timboenda check on each other kuti zviri kufamba sei. Hatred aside. Timu ningi aside. Ini panapa ndiuye netimu handina timu. Handiti imbosiya zvese izvo. Ngatimbotarisirana ipa chedu. Let's be let's look out for one another. Right now, SA is not safe. But for now, vari kuti vada kuita example neSoweto. Saka vari tiri kunyanya kuti toshikira ndivari muSoweto. Of which iyo Soweto ine maZimbabweans akawanda. Ine maZimbabweans akawanda sanzi ari live. Let's hear what he's saying. Tiri kuno. Mirai. Hanzi is live. Let me see. Very life copy. Very life copy. I see live.
ari live kupi? He's not live. Vanhu musanyepa guys, musanyepa. Anditi musanyepa, he's not live. Anditi saka guys ka panguva ino ngatimbofambai pamwe chete, jeni iyi pamwe chete, ukanzwawo zvaunenge wanzwa zviri kurongwa. Handika kwauri kurongwa ikoko zvikuru sei pakanzi maforeigners, uzive kuti panonzi maforeigners pari kurehwa mazimbabweans. According to him, the term foreigners means Zimbabweans. Kana makatsozvitarisa, according to him and madhudhula ake wayo, term rinoreva foreigners rinoreva mazimbabweans. Hasi kuziva kuti maforeigners takawanda, akavenga mazimbabweans, makatovengwa. Muri kumutasa kupiko, indisa pa page rake kaini, official page rake. Mutasa kuwall kwake. Pozi ndu kubva ku page shape. Parece ando kumbona hii. Can't see anything. Hanmona. Saka please guys, vanhu vari ku pim view yoyi nevari kutowetoka imbotsvagai mubude mumbowana kokuenda. Chimbononga begi rako. Handika take the tora begi rako. Handika tora zvinhu zviri important ubude panzvimbo. Imboenda somewhere chimbotsvaka kuti uende. Andiona chimbobuda tsvaka kuti uende. Anomaona kusvikira timboona kuti zviri kufamba sei. Handi please maZimbabweans nemuya waMwari. Andika ndanchikumbira kuti musaenda hanzi ku SABC chi musaenda kuno komenda please. Let's desist from commenting. SABC chi na guys, SABC chi ngatimbomira kuno komenda kupecho weke guys. Let's not go there. Handika tichino ma comments edu mamwe waya towedzera fire. Hanmona ma comments atine chisewa chimuinda tina chinini. Hanmona tinotomuningirira tinotomuwedzera fire. Hantimona ngatimbomira ivana veZimbabwe. I know kuti tine shungu tichida kumutuka nembonenda tombonda kama kutombomutukawo. Hanmona tichida kumutuka tichida kudipa tadi kumbomira for now. Timbookera zvikuita dzimwe nyika dzakanyarira kuti zi. Hanimona vapo pamapeji ake kana varipo vari kungoona vachidarika vachiona maupdates achidarika. Tadi kumbomirawo tingodarika tichinoona maupdates tichidarika tichiona maupdates tichidaro. Hanzi daira ikopa munhu ari kubotswana nengane information yeyi. Munhu ari kubotswanawo. Let's see. Tiripo pa 404. Apana live and kumbona hii. Apana live and kumbona hii. There's no live and kuona. Hanmona guys ngatisiyane nasho. Aiwa kamuri kufona ndiri pa live. Handiti muri kuona ndiri kufona ndiri pa live right now. Asana tomboti ndakuvhura ma lines makutotanga kufona. Anditi so muri kuona guys zviri kuitika ndezvekudai. So muri kuona kuti government yakanyarira kuti zi. Muri kuona kuti government yakanyarira kuti zi. Then kune vanhu vanofunga ngazvikupei fungwa kuti nemhaka yegovernment yakanyarara. Government ndio ine simba rekustopa this guys. Rutendo but makamboona here cheti kasakomera zviri ndani pana kuti tinowedzera traffic kupage kwake. Anomaona so ngatimbomirai anomaona tione kuti zviri kufamba sei.
timboona kuti what's going on, takamira takanyarara tichiona kuti zviri kufamba sei takadaro. Anomaona tichiona kuti zviri kufamba sei takadaro. Tasai government yeshe guys, tasai manyararo egovernment ka it should tell you something. Yeah, zvakaoma. Hello. Yellow. Yes. Switch off the phone that is behind you if you want to talk to me. Switch off the phone that is behind you. I'm hearing myself talking on the live. Switch off the phone. Muna madoma fani za tsingadai. Muna arikunditi, hello, can I speak to you? Ase arikubotswana, arikufondra ne live, file live yangu iri kumasure. Achita kungasinganzwi. Nai. Kuda kuti kwatesu. And the government is not quiet. Some careless is not quiet. What is it doing? What is it doing? The power on the government, you would have to stop that. The government has got power to stop all this nonsense. Hanmona, vanokwanisa stop all this nonsense. Zvachosa ku deploy masoja every corner. Kuna protest inoitwa. Vanokwanisa kuzvistopa. But they are behind it. Dudula ichenda kunoita movements ayo kuno launch machichi vari kuperekedzwa nepolice. So what are you saying? Ari kuperekedzwa nepolice. Achinda kunoti ndikunoita zvakati police inenge iri muside. Imi pakafa Elvis, pakapiswa Elvis, where was the police? Police yanga iripi? Police yanga iri kupi? But iko zvino izvi, handimaona, iko zvino izvi. Police yakazara vanenge vachiperekedza kukanzukoro kunolonja kuDurban, police inenge iripo. Vakaza kunolonja kupi, police inenge ichiperekedza ichinda. Saka motanzi quiet, the government is not quiet. Imi guys. Because the government inofa kutotaka kuona kuti arimona ti foreigner one ndiye akatanga kuuraiwa. Handiti now we don't know which country yakaretaliate. Saka the government should see kuti hii hondo iyi. They should have done something kudhara vakakurumidza kutozvistopa. Hello. Hello, SIS MELLY. Ndatoita kutora foni yemurungu ndikufonere. Kwakanaka. Ndati tarisai kugroup rakanzi Operation Dudula Forces ndoko aposta achikudza vanhu vake kuti kakufika kuweekend mapurisa akuzoda kutibata manje atisi kudzora tsvimbo. All right, pakanaka. Thank you very much. Okay, SIS MELLY. Sharp. Ndizorore foni yemurungu. Sure. Hanzi afona anyora kupage kwake kuti weekend yakusvika. Saka ndimukozva ndiri kutaura. So police yakasiya kombodzo. Aiwa, Kim, remember vana vakarohwa attack vasingafungiri. Vana vakarohwa attack vasingafungiri. Andiona, but pakaurawa Elvis. It was known kuti kune Dudula iri munzvimbo. Iyo kwavanga vari kwako. Handi, zvaitozikamwa Dudula iri kuopatira ikoko, but were the police present? No, they were not there. They could have been there kuti waraiti vamonite zvikunzi operation Dudula irimo munzvimbo imomo iri kupinda iri kudii. Vakadi vakangomira mumakona vachiona kuti zviri kuitwa zviri peaceful here zvavaida kuita. Handi, but they were not there. Handimaona, ava vakarohwa attack vachizvifambirawo vangorohwa attack. Anoona, vangorohwa attack. Saka you can see kuti guys, whether you like it, tingada kudefend, tingada kudii guys ka. Chokwadi chiti muri kuchiona ende muri kuchiziva. Mwana uyu yukawo ndi junior pilot. Anonzi Ntantalaxu. Ndi junior pilot. Mari zvaanenge achiita izvo kuti anobuda pano kunobuda kuKZN achindi kulocha operation yavo. Obuda kuRustenburg kuna chindi kulocha, obuda mangwana kuPort Elizabeth. Mari yacho arikuiwana kupi? Hafambi ega nditi, anofamba nevanhu. Ari kusponsor nani? Ndomubvunzo wokutanga. It's obvious any sponsorship iri strong. Masiro wako iri kumusponsor. Ari kusponsor nani? Ari kusponsor nani? Ari kusponsor nani? Because truly surely government inoziva antika kuti it's a war. Mafona guys, vacha atingazorambe tichingoura watakanyara nimozviziya. Atingazorambe tichingouraiwa every day tirizi. Pani pakuti chasvika pakuti enough is enough, we've had enough, vanhu votava kudzosera. Saka government inofanira kuzati ihondo iyi 20 ihondo yatotangwa iyi. It's a war yatotangwa iyi. Vakadi vatostopa everything before kwadoka ropa rakawanda. But what are they doing? Nothing. What have they said? Nothing. Anti mazvona. Chavari kuita hapana because itori hondo iyi.
ndinoda kuudzai guys vanhu vanonzi masutu abuse vakanyarara. Ndinoda kuudzai chokwadi masutu hava abuse vakanyarara varidzi vepfuti. Aiwa munhu atori educated uyu anoona muna operation yake Dudula antimaona guys atisi kuzviramba. Operation yake aigona kuitwa but in a very peaceful manner. Guys, truly speaking, munyika mega mine mitemo irimo. And atisi kudama undocumented people. And it was going to happen, but in a peaceful manner. The approach that they are using, the approach that they used, that this operation to do yakanganisika. Chiro ku UK cheko guys, awogara usina mapepa. Muzimbabwe chemo mune kwatitulida kwatakambona munhu yaya yanzi ndokupa mena 10 years arimo achibati gwenyanzi mapepa. Handi mutemo wese unotigara munyika mevanhu une mapepa. Kugara munyika mevanhu usina mapepa misikanzwa. Handi dei operation yaitwa andi mazviona yaitwa nenzira kwayo yekuti vaifamba vachingoti gwande yemapurisa vachipesera nemafesi kuchitogwa vanhu kuchidi vanhu vachiswa kumusha. But the approach yavashandisa already we've got one of our own akaurayiwa. Who's going to be next? And then now kwavo manje kwave one of their own akaurayiwa. So what is going to happen? What is this? What do we call this? What is happening? What do we call this? What do we call this? Zvikuitika. Kwakatanga 1 muforeign akaurayiwa nti iko zvinokuita 1 wekwava kaurayiwa. Chichikuitika next. What is going to happen next? Chichatika next. It's not until you fall. Uyu munhu akuzondibhuwa. Hello. Kwachidzima ika imwe foni iri kumasure. Tinzwei zvakanaka. Vanhu veBotswana wa. Anmona. Because the problem yandinayo inini guys, ka problem yandinayo inini ameno maybe ndotora zvinhu zvakaipa kana zviro kana pane mwandatuka sorry yako. The problem yandinayo inini is the word foreign riri kureva maZimbabweans according to them. The word foreigner saka muri kuona zvichaitika zvokuti vakanzwa shona uchapinda pabhizi. Kuchasiyiwa muna kutaura muchangani pasaidi pako apa wekumozambiki po ata kwamushona because kwavari word foreigner rinoreva muZimbabwe. Handi muri kuona ndo pandine challenge napo ipapapa. Dei vanga vari kuti maforeigners vachiincludewo nyika dzose kubva kumaChina kubva kuvarungu handi kubva kune one South African akataura chokwadi ku TikTok uko akati South Africans ka zvimwe zvinhu tiri kusiya hanzi you are focusing handi kune vanhu vari kuitishanda kuma garden boy muchisiya the bigger pie. Akataura nyaya yekuti Anglo Platinum, who owns it? Mama in Anglo Platinum. Varungu, those are foreigners who are coming here to take the money and go. And muri busy kusiya ivavo muchitageta a black person atoshanda zvaka kugarden remunhu asina chinhu. Can you not see kuti your focus is lost? Akataura chokwadi. And akataura chokwadi. Because vari kufaita munhu anotekesa madobatisi nokuti ari kubva kuZimbabwe. Kuri kufaitwa munhu ari kushanda garden boy anotokora 2500 pamwedzi kumayadhi evarunguko ndiye ari kufaitwa. Vari kusiya maridzi Anglo Platinum kuti kwakaita South African handika and we all know Anglo Platinum ndiye vari kuve kuAmerica uko vakauya vakainvesta mamaini iwayo. They are not being, nothing is being said. Instead of them fighting kuti toda kushanda mamaini iwayo nokuti ari kuonwa nemaforeigners ndomatoda kunopinda imomo ilendi yedu vari kutora big vachindanira kwami. No, vari busy kufaita iwe neni iwe usina unotodlawo chubvu zvako unofikawo mapamsi. Handi muri kuona pane challenge yangu. Muri kuona pane challenge yangu. Hanzi vari kutomuataka kuTikTok hanti mazviona. But vakutaura chokwadi. Asi akataura chokwadi because inini haudon focus kune munhu andozoti haana nichisiya munhu andozoti ana ndokune bhegi rese.
handizivi. We are allowed to discuss it on platform kwedu, guys, because this is affecting us as Zimbabweans. This is affecting us as Zimbabweans. Meeting yedu ye family hanti zvakangofanana kuma meeting avanoita hanti mutizereko hanti munenge muri komuchikomenda tenge tiri tichikomenda takuitawo yedu panapa kana vachizokomendawo vachauya komenda. Unfortunately manje shona inonetsa asi hazvino kuti havamo mucomment section varimo mucomment section varimo vari kuteerera but kuti vanzwe vari kungonzwa patongotaura mawedzi echirungu chete. Animaona guys, moment of truth. Soweto vanhu vari kusoweto pimvu budai kunzvimbo idzozi for now imbobudai. Because vanhu vari kuningirira vanhu vari kusponswa ndochokwadi. These people are being sponsored pafair, we like it or not. Vane powerful backup iri kumashure kwavo. Vane powerful backup iri kumashure kwavo. Animona vane powerful backup iri kumashure kwavo. Guys, as much as tiri kugara muno nekupanda ma-updates ka chinhu chiri important right now muri kunzwa, let's register to vote. Tinovhotawo kumusha kwedu tigadzise nyika yedu. Hazvina kidzi kuramba chingoti wange mbwa kudai mune zino nyika kumba tiri kuinda ndochokwadi chiripo. Andimazviona asi kunyika kwedu ngatigadzisaiwo very way. Ngatigadzise because tichapera kufa seuku muno. Ini kuona hangu hondo ameno mweya wataura uyaka ini mweya waendi kubvumirana nawo. Ndiri kuona hondo pamberi apo. Hondo yekuti munhu unenge usingasa-pindi mukombi. Andimazviona ndiri kuona hondo yekuti vanhu vangasasapindi mukombi, vanhu vanenge vasingasafambi mutauni, zvemasaluni zvichavhariswa izvi mumataundi because vanenge vachiuya nefire. Ukangosika kuti uri Zimbabwe chete vanenge vachitsiva. Muri kuona one aurawa uyu nemusutu uyu ari kunzi akaurawa nemusutu munhu uyu but kuri kunzi muZimbabwe asi vari kusiya kuti musutu nokutla masutu. Handi muri kuona one uyu auraiwa muSouth African uyu ari kunzi Khomotso uyu achienda ne10 maZimbabweans. Ndiri kukudzai achaenda ne10 maZimbabweans ushu achaenda ne10 maZimbabweans. Handi vana shadi nyaya dzemakebhu madzona dzanetsaka kuti anzi muri kutibira magetsi muri kubaka makebhu tais. Vana shadi nekuru rako pamunoenda kunocheka tambo dzavanhu dzamagetsi dziya muchicheka ndo zvamuri kuparira vamwe izvi. Ndo zvamuri kuparira vamwe izvi. Isu zvo zvinoitika nezvokuti tichangorumiravo kuti vanhu wanikwa kwakati kuti muobatwa ikoko. Nokuti tambo dzemagetsi vamuchitwa toite zvematambo dzemagetsi ndo nyaya iri kunetsa muno kuti hatingaga tisina magetsi muchiita basa rekudambura tambo dzenyu. Idai modambura dzenyu kumusha uku. Idai modambura kumusha kwenyu uku. Musiye tambo dzavanhu muno. Idai modambura tambo dzenyu kuZimbabwe kumusiye tambo dzavanhu muno. Shadi nyaya dzenyu dzemakebhu dzedziya idzi nokuti ndiri kuona muchipiswa manje muri kupiswa manje zvokutoya muzobreka munyika dzavanhu ndisi toita zvokuita zvematambo zvechichichi vakatotsamura nyaya yematambo yakatobuda kuti hanzi vari kuba makebhu hanzi nenjanji amoti simbi dzenjanji munenge muchizida kunzi muri kuitei nadzo njanji ameno kwai nenjanji dzedziya dziri kubiwa njanji idzi. Saka unoti chero tikaziva kuti chadinasi tikamusungisa nhasi ndipo pachariga kuti operation Dudula achabatwa nezvekuona kuti angoti kwai ndakasungiswa naNasi Melly kana ndakapiswa naNasi Melly achabatwa isi panapa tingokurayira tingomupa warning shot zvokuti tingazoenda kunomutengesa kuti kwai batai munhu pakadai anopiswa mhuri yochema nesu isati tizvozvo hatisi masnitch handichika hatisi vatengesi asi kuchendedzo chekuti achabatwa. Kuru rinenge richitiwa izvi rinotozikanwa vanotozikamwa kuti vanenge vachitozikamwa kumarenga vanogara uko kuti kune kurinda zvemanhingi wakati kuve zvematambo emagetsi vanenge vachitozikamwa. Isi hatisi masnitch ekuti kunozonopiswa kunzi vakarevegwa pakati. Tangoti zvitaure pari nditoreshonaka ifamily meeting kuti siyanai nazvo zvetambo dzavanhu izvi ndo zvimwe zvekuti pinza hanzi vanhu muri kurepa vana vavo haiko kujonise nditu hanzi muri kurepa vana vavo
zvatiparirwa neuya wokusesheko wokurepa vakadzi achiuraya uya wokupinda mukoti. Mazimba crime tukuinyanya, crime wo tukuzviwanza, ngatitsiura nechokwadi. Ini ndikuona sekuti guys ngatiitei so. Ini ndikunyatsoona sekudai so nokuti there is just a certain group of people vari kuita crime idzi muno muSA. Noti ndofunga tokoti 10%, 90% havaiti crime. Tadi kuti kunzvimbo nenzvimbo dzamunogara guys, tikanzwa muno murasembe kuti kune munhu wabatwa achiita crime, isu Mazimba tisitoenda kunorova munhu, totora video koko toisa viral kuti vaSouth Africans yaone kuti we are also against this crime in their country. Hani maona vazvione kuti hatisi tise tiri kuita basa rekuita crime yacho. Torova umwe wedu tapedza kumurova tomusungisa. Pretoria the same, Joburg the same, because truly speaking guys zvikuitika tikutofira nyaya dzevamwe vanhu takanyarara takutonzitese iko zvinozvi munhu akapiswa ngikiri ya Elvis Nyatika guys anga chitoriwo garden boy anga sitombori munhu wecrime. Vanhu vaitsvagwa vecrime vakasiyiwa vakatosara vachirarama guys. Munhu asina mhosva baba vaitomukira kunoshandira mhuri yavo kumagarden ndo vakapiswa. Saka panyaya yecrime apa Mazimba ngatisiyanei nenyaya dzecrime idzi. You know yourself mucomment section kuti ini ndiri wecrime, ini ndobata vanhu mukunzi, munotozviziva. Mucomment section hamuudzigwi, varimo vanobata vanhu mukunzi, varimo vari kuita basa rekurepa, musati mabatwa chete muchapiswa. Varipo vari kudambura tambo idzi, varimo vari kuita mahousehold robberies, varimo vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana. Murimo mucomment section umu, murimo munenge makanyarira kuti Zimba te murimo mucomment section umu. You know yourself. I'm just saying the truth. Muchapiswa, but musati mapiswa rangarirai vanhu vese vamuri kuparira nenyaya dzecrime dzamunenge muchiita. Vanhu vamuri kuita Zimbabwe yose zvinezvi takamira extensive, takatorasikirwa nemumwe munhu wani nekuda kwenyu, nekuda kwecrime because vanhu vari kuchema necrime, vanhu vari kuchema nekuti undocumented crime. Andiselina ndisirewo namba vanoda kufona totore only 5 people ndiende zvangu chadzoka maneruna prophet. Ndisirewo namba yemafone calls kubira vanhu mafoni kudi handei kunovhota kumba. Makatodzoka here kunovhota? Makambozviona kuti even muJoburg uchibigwa unobigwa nemumwe wako onohoti munhu ndokumusha kwangu. Indakazombomanyisa mumwe guys muJoburg mamyaka kune vanovhura nyaya anogona doda akatarisa pano palive regai ndivhe ndatoitaura nyaya iyoyo. Ko ndaigoziva kuti ukanosvika ukapaka paJoburg pepa munoona pane chibhawa chinonzi Tudho chiya patudho hotel paya munopaziva, munoona panamira mabhazi pamalawi kuseruku. Handi chitudho chakatarisa uku kuseruku kunomira mabhazi ekumalawi. Ukasvika ukapaka pepa vanovhura madhoo handika vanokuvhurira madhoo votora kana mahandbag kana chivotiza mbosa. Indagozivei ndasvika ndapaka paya mai mwana ndine tablet yangu iri piko tablet iyo iri koko idzi kudhara paya dzangopinda fashion iko zvino dzakazobuda mufashion vidai kutati kana akatarisa abva nyatsokuiziva tablet yake. Tablet dzichangopinda mustyle, dzichangopinda fashion. Tablet ndakabata tablet yangu paya ndikutamba netablet yangu, ndikuchata netablet yangu iyoyi ndakamira paya. Hanimaona dhoo rakangovhugwa, hamoti rakangovhugwa sei dhoo. Hanimaona lucky hamino zvimboza zvinokuitawo Mwari. Handbag yangu yanga iri paside apa, handbag yangu yanga iri paside, asi somehow ndakangosara mukati mehandbag yazvokuti ndakasara mukati mehandbag, asi handbag iri mukati pasi ndiri kushata apa. Dhoo rakangovhugwa, muri kuwa mubva chatogwa ichi. Hello makasimba here mukokoma. Ndiri raiti muri sei? Tiripo, ndakumbirawo kungoti ndiwedzerewo pfungwa dzangu. Zvamataura hamuna kumbonyeba neyambiro yamuri kutipo semhuri yeZimbabwe, asi dai vamwe vedu vazororawo kuenda kumapeji zvechokwadi ende vanhu vanotoita nharo vachiramba vachitukirira. Hazvisi kubatsira, zviri kutowedzera moto. Nyange pakanzi kwai kwaitwa minamato nemaprofita chaivo kana kuti vechivanhu kuti paite runyararo, hapana runyararo runoitwa. Isusu vanhu tiri kungosumudza hondo. Manigerians chaivo munoti hatukwiwo here, asi vanonyarara mufunge.
vanonyarara kuti sistega mazimbabwenzi kubva kuTwitter nekuYouTube techingodzosera tikanyarara hatina chatinobva mufunge zvinokomendwa nevanhu vekumusha mumacomment section zvimwe zvacho ndoshaya kuti zvichiri zvekukomenda here dzimwe nguva zvoda kuti tingonyarara tosiya vachipopota zvavari kuita tichiita mastrategy vari kuenda kumusha tichienda vane mapepo osara mune runyararo zvinoita tichingovedzera moto tichiwedzera moto at the end of the day muno hamusi munyika medu tiri vaenzi zvino hazvizodi kuti tibva tataurisa futi tichikuchidzira tinotowedzera kuvapa hasha vana lax vacho too much zvisingatoiti. Thank you very much regai tizgovamo maita basi. Alright. Tiri kutsiurana pachedu guys, andi tiri kutsiurana pachedu as Zimbabweans. Andi muri kunzwa? Hello caller. Hello Sis Melly, how are you? I'm very well and how are you? I'm good. Sis Melly, ndoda kutaurawo nawe Dudula is ini ndinogara muno South Africa Cape Town. Is not until you. Ndoda kutaurawo nyaya iyi yekuti why maZimbabweans tiri kunzi tichadiwa urushu kunzi only foreigners because tisu tega tine competition nemasouth Africans. Mukaona kushanda chaiko murestaurant maZimbabweans, mudzimba maZimbabweans, kumatrucks maZimbabweans. Kuti tataura nawo zvakanaka kuti kana iri restaurant isabva yaita Zimbabweans kutanga kuna manager uchipinda murestaurant manager supervise ndi mzimba wese vari kumawaiters maZimbabweans kovadi kuti vakatoo tuwe muno tuwe kuZimbabwe tuwe uyu tuwe vanhu voshandidzana zvakanaka. I don't know. Let's just wait and see. For now, atikwanisa kuti tise mtemo kuti ngatidai because pakatoipa. Dei aibvuma kuti wa dialogue naye. Remember uyu mkomana chari kuramba chero kuti ainterviewe ataure nema journalist ekuZimbabwe. Ane sponsorship. Ndofunga iri powerful kumasure kwake. Dei aibvuma kutaurwa naye. Paigona kuoneswa na a way forward. Zvisingaiti ani sponsorship saka way forward inenge yakuda kuti even Malawian akunzi maZimbabweans, even maMoscan akunzi maZimbabweans. Zvirikuda kuti takafanana tunoita zvakafanana neMalawian nemaMozambican, maNigerian, maGhana, mashandiri vanhu. They do their own business. Isusu tine competition yekugara futi nawo malocation. Tagara nawo malocation tashanda mari dzedu takuita zvatinoita zvinowarwadza. Exactly. Thank you very much caller. Regatinzwe vamoto vakuti chi. All right, Sis Melly, thank you. Sharp. Ya pakaipa hapana kumira mushe, right? Ona ndubva utauraka ndikutumirwa. I'm getting this from my personal trainer yawo kugym. Ari kunditi ndiye muZimbabwean guy akandivhara mari yangu. Muri kuona pazvinotangira. Muri kuona pazvinotangira. Ari kutonditumira right now ndigere pandofunga mukona chesa pasi ushu. Achinditi ndiye munhu akandivhara mari yangu ushu. Ari kuramba nemari yangu. MuZimbabwean this guy ushu. Abva tondisendera nenhamba. Munoona pazvinotangira munhu wemuno ushu. Ari kundudza kudai. Handika. Ari kutobatikana. Chiimagine next thing pari kuuya Dudula iyi munomu. Anodi munhu ushu. Anodi. Antoti impavha. Animaona impavha. Ngaabatwe munhu ushu. Impavha ndakato birwa mari yangu. Ndamuka mamukasei. Alright, mukutora simeri mbizo zvaizvo vanhu ngavachitogadzirira kuenda kumusha nekuti zvaipa. Asi ndiri kungoti zvangu vemweya maprofita dai vambotimirira zvishoma nekuti situation yatira haichana vanhu vemweya iri kuoneka nyangwe dai asina mazizi anongoona kuti zvinhu zviri kuenda kwakadai so kwatiri kuenda kwakaipa zvisina profesi mukati saka vemweya tinokumbira mumbotimirirawo nekuti mweya tiri kutongoona zviri kuitika kuti nyika yaipa tifanira kunge tiine kudzimba vanhu vari kuurawa everyday nyangwe zvakaitika namukoma Elvis vakashayira here hazvidi mweya saka vemweya tiregererewo timbogadzisa mari dzekuenda kumusha. Alright, pakanaka kana mati vemweya vakuregererei. Right. Hani muri kunzwa. Regai titombofonera ushu. Anditika wewe mumwe wemari uyu vedu zvakaoma. Regai tione. Potiparirawo muno murasimbe kumwe peaceful muno. Kana telefoni yake tiwe kuti unoda kungadzosere munhu mari ushu. Uda kuti tipinde panapa titadze kuenda kugym zvakanaka kana Dudula yakatimirira.
haasi kubata foni chitsotsi vanhu vekumusha zvondomuwanepiko yemunhu iyeyo adzosere koche wangu hamari yake akadzi foni yake haisi kupinda Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Right, how are you? In SIS MELLY, ndoda kutaura kuti situation yedu maZimbabweans who are in South Africa is different from any other foreigner who is in South Africa. Nenyaya yekuti isusu tiri kutiza ours is a political situation back home. Imagine kuti vanhu vari muno muSouth Africa vasina mabasa, vasina kumboshanda ava, vakasimuka muno muSouth Africa vachienda munoti takwenda kunotutiza nhamo muno muSouth Africa tukwenda kuMozambique. Vanonosvika vachiitei? Okay. Vanonosvika vachicommita crime, vachiba, vachididi, nokuti haana skill. We have a group of Zimbabweans vasina chikoro, vasina skill, vasina chii, vakatiza problem kumusha uko. Vari kuparira vakazouya avo vane skill vakauyawo kuzotsvaka mabasa in an honest way. Vari kuparirazve avo magraduates anotoziva kuti inini ndiri graduate ndakadzidza ndakadai. But isusu nenyaya yekuti kumusha kwedu manje kwangofanana graduate asina kugraduate akadzidza asina kudzidza tese tainzaniswa kuiswa muone basket kuti naticha andokurwa nemunhu anosunda ngoro yemadomasi. So munhu wese akungoti ndakuendawo kuSouth Africa ikoko mutsvaga zvokuita. One. Secondly, inini hangu I think like some first with Tsotsi. Tikanyatsotarisa lastly apa pafa Elvis apa akafesa backlash isingaiti. I just think kuti since vasati vabata vanhu vakavashuta, another school of thought is telling me that kuti anogona kunge akaita this stage manage this kuti paite sekunonzi maforeigners ari kumushuta such that he gains relevance. But pakafa munhu kasha pakafa munhu you cannot stage zvakadaro chiuraya bro wako ndosaka enga munhu akaurawa ishamwari yake waifamba naye. Mukataza nerimwe ziso shuwa maforeigners kuti ari kuita musangano wake vanhu voenda kunomuataka zvinomeka sense. No, haana kuatakwa pamusangano vakatakwa vachifamba. Alright, okay, tosiya iyoyo. Ndichitsinira mutaura apesera kutaura kuti mapostori dai vambotinyarariravo kunyarira kuti zii ike zvino ukatarisa kumusha kwedu uko kuti tori neproblem yevanhu vanototipostawo kuti timwe chaturaya takanyarara mapostori pakangonzera ale ZANU-PF mapostori vanosapota ZANU-PF mapostori vane tsananguro mapostori saka toziva kuti tomira papi navo dai vambotipawo nguva vambosiyana nesu mapostori. Plus diaspora is not for the poor. Vanedzi marika find another greener pasture ngatibude in South Africa. Ndinewa wandongoti thank you so much. Saka imuri tobuda makanange pina ikoni inini first of all inini I'm going home then I'm going to Europe. Matowana visa makorokoto ndakawana wasawira vakati aiwa kuno kuuya heni makorokoto tiakuteverawo kuko kuUK zvotoindepi. Honestly, I was supposed to go to Europe last year but shungu dzangu ini ndedzokuvhota ini ndoda kusiya ndavhota at least my voice should be tongotiza tese takananga ikoko kuti tingopepereka ikono Europe yacho ine hondo SIS MELLY. 2 days ago makaona Russia yakadeclare kuti nenyaya yekuti America iri kuramba ichifoseredza masanctions muri kutisungira zvizvarwa zvemuRussia saka tamuted world war hatizivi zvichaitika kuEurope ikoko. Saka shuviro yangu inoenda kuti yes Europe is a greener pasture but ndoenda ndavhota. Chimira uvote, your vote counts. Chimira uvote, then also end. Says one is ndoenda ndavhota in 2023 pasera apa. Alright. Pakanaka muningino wangu. Pakanaka, thank you very much. Alright. Kola akazviwanira visa rake aripinda kuUK. Saka imi vasina mavisa tiwo nyaya dzenyu kuti muri kudi. Muri kurongei, what's your plan? What's your game plan? Vasina mavisa imi nyaya yenyu yakamira sei? Kola vakati wana visa ravo vari kutongomirira kuvhota ubvobva vari pasi zvavo voinda. Handiti ko imimi vasina mo game plan yenyu yakamira sei? Asi ndiri kuramba ndakatsikirira kuti vari kupimvwa nokusoti imbobudai munzvimbo. Chimbobudai because Hello, SIS MELLY. Ko namba dzakapinwa musi kudziona here naye Kola? Namba dzakapinwa dzitori pinned. Fona ipapo dzitori pinned pa live iyo kwamuri kuona live.
Okay. Umeona? Vanhu vane hasha guys, regai vanhu vataure. Vanhu vane hasha. Saka kuEurope, zvino kuEurope kwacho kuchauya operation Dudula. Zvozvo munowandisako. Chikore rino. Toindepiko naye asikana, toenda kupiko. Toindepi kuRwanda. Toenda kupi. Hey. It's not until you fall that Ndikutaura nyaya apa live phone number yakapinwa apa, phone number yakapiswa. Phone number yakapinwa guys, phone number is pinned up. Number iri pinned up. The number is pinned guys. The number ema calls yakapinwa up. Caller hello. Hello, Sisi Melly. Murisei. Akauraya muZimbabwe here Sisi Melly havana kuuraya pachawo here because there are some vari kuopposa. Naikola, ima hamuna kuwandishita pakutanga kuti kwavari chinhu chinonzi foreigner chinoreva Zimbabwe. Hamuna kundonitaura. Saka chero ari ani kana kuti ari ani kwavari chete munhu akauraya muZimbabwe. Asi chezoti Zimbabwe asiri akauraya. Because pane imwe location yandakaenda akamination handiti ndaitirivhera zvinhu zvavo zvikanzi nevanhu vaigara musvikadzi vanga vauya vachimata community members akati we don't want that nonsense uno takagarisana navo zvakanaka vanhu ava musada kutisa mwoyo wakaipa but ngatiregei kuda kusimbisana nezvinhu zvekuti kwaiye kune mamwe community members akadai so chinonisa vanhu ava kana vakawanda they will be overpowered. Isusu ngatingotsvagai way forward because tikada kuti kune mamwe community members ari kudai ka ndokutauriraika vanacharelaxa vanhu vakazokuwara vakachema nesu. Isu ngatingotaura izvo way forward. Way forward vanhu ngavaite peke and go Sisi Melly you are right and again vanhu ngavasiye chitsotsi redu wetanzwa nokuudzwa nemaZimbabweans zvinotonyadzisa. Vanhu ngavasiye chitsotsi. Finish. No way forward. All right, thank you very much Paul. And again at isusu we are weak, we are not like Nigerians akaswera amira kuKempton Park vakavachalinda zvakabuda panews vakati uyai vakabata chinhu dzavo zvakaramba kubva paya vakatadza kana kugoita access nemaNigerians yeti vaiti zvemanigerians ndovanoita nemadrugs. Isusu yedu we have been evaluated sevanhu vari peaceful in terms of kunzi jump high to jump up to high. That's our problem. Unoona zvinoitika nezvokuti manigerians they are safe because anenge ari even kunzvimbo dzavanogara havangosviki zvekumhanya zvino isusu tadhuva kuti tinenge takazara mulocation imomo navo mumukuku imomo tinenge tinavo handinoona wakamboona nigerian riri mumukuku iwe takazara mulocation but pavakaita zviya zvanyatika we were supposed to even march in peace kana even kuzviitira kuZimbabwe kufamba zvekuti zvisingobudawo panews kuti sevana veZimbabwe tashushika kutoti even maleaders edu azviona but we just kept quiet because vati ihondo yanyati yakahwirwa nekumirika vanhu vakatomiririra vanhu vekuMozambique vakatombostopa matracks anopinda munanikirine kunyika kwavo but naiwe kola kwachiti maleaders noreva maleaders apiwe vakuru zvenesu vacho we did not do anything we were just fighting our battle till quiet. We did not even show this is not good. So that's why tichijairwa manigerians paipa akapindirwa akamira netsvimbo dzavo murodi remember kupolo vakamira chero nepfuti vakamira vakati hakuna uyoyo vakati kana kuchisiwa tofa asi hapana kana mumwe akadhurwa ndopakasara havana kana kuzobvonetsa kana asi isusu takaurayirwa nyati tikamuona achidirwa fiwo achitsva we just fight we were just fighting kumasocial media but personally kungoti as Zimbabweans totoshedza mapurisa we just want to walk in peace and also challenge them to show them that yes we are here in your country but we can't let you do this to us. We are quiet. That's why zvinoyamboda yakumbodzi foreigner is Zimbabwe. Zvakaipa. Right, thank you very much caller. Thank you. Ngatinzwa wam. Madonna. Right. Hello caller. Okay. No, ndandishuka kungotanga notaura kuti order comment section order mino akomenta kuti nhlahla akanaka kudidi uko asi kuda zvechihure-hure chemajoni kunoko please this is a serious matter
just be serious for once. Ndokukomenta kuti akanaka izvo zvazvenyu. Anyway, back to a serious story. Ma-foreigners emuno, ma-South Africans, they actually employ us as Zimbabweans. Nekuti tinoshanda. Mukada kuzvitarisa ma-South Africans haafariri kushanda. Ndakagoshanda nemwe amekera ndinoita zve-caregiving. Ndakashanda nemwe musikana. Last year, pakoitonhora when it came to winter. She told me she wasn't gonna come to work. Because kwatonhora rimwe term summer. I thought she was joking, eh? Akaregedza kuuya kubasa mangwana acho. It was true. And akatoresigna kubasa with immediate effect. Manje maZimbabwe kuziya kwatikabva namwedu chinoiziva and tinoda kushanda. But at the same time, South Africans claim kuti tikuvabira mabasa isusu. Asi given the opportunity yokushanda, they don't want to wait. Right? In Operation Dudula, if us as Zimbabweans, as hard as it is, if you can actually find Operation Dudula, for example, Pinville, I see e-location, but I see location rakafanana ne rakanyanya. Okay, but then vanokoncentrata neikuokosteric because ndokwakawanda ma-foreigners asingakwanisiwo accommodation yekudhura-dhura. Kachiti kudhura-dhura kureva mari dzekunyanya, but mari dzekukuku tese tinodziziva. We must just careful ipapo nemhaka kuti ndomaplaces avanotanga kutargeta iwayo. Vanokwanisa kudzokera kumusha, maybe my advice is ngavadzokere kumusha, because right now vari kutaura nyaya yekuti hondo iri kuuya whether you are illegal or you are legal in South Africa. As long as you are a foreigner muZimbabwe, it's going to affect us all. Saka while we still have time, we can go home. We need to go home to dzokera, maybe start something. Kuzimbabwe kwacho kunorwadza futi because hakuna zvokuita, variko vakatotariswa isusu tinoshandire. Yeah, pakaipa. So otherwise, I think up until kuno kwacho hondo yacho yazoserera, that's the only option we have. Because I foresee hangu rufu rwakawanda pamberi papapa vasisatide muno. That's my contribution. Tonana mse Saturday, SIS MELLY. All right, thank you very much, my sister. Thank you very much. Oh, yeah. Pana kumira mushi. Kola, hello. Hi, how are you? I'm good, and how are you? Morisei ko nice. Tiri right, Morisei. It is not miserable. Now we amzadzine iri kunetsa now we kuti kurohwa kudini kudini. Is guys, it's a political issue. Yeah. The political issue tidade kuti tigotenderera tigodini ka. It's a political issue. Saka now we riponde kuti isusu maZimbabwe anditi atikwanise kubatsirana pachezvenu and atikwanise kumira pamwe chete. Kune dzimwe nyika vanhu avo vakaona vachiitwa like this vanovamiririra handitika. And isusu hachina kana vanhu vanokwanisa kutimiririra because isusu hatikwanisi kuzvimiririra pachedu togoti tinokwanisa kuzvimirira muchedu because ava vanhu vachinhu chavanonzwisisa chete chinhu chinonzi hondo. Kana vachida kutonganya chinhu chavanotonga nacho ihondo. Handitika ufungi isusu maZimbabwenzi, we are more targeted. Hatisiri kutega maZimbabwenzi tiri muno muSouth Africa tikukonzeresa kana kuti crime or whatever. Aiwa makatoda kutozitarisisa vanhu vari kushanda muno muSouth Africa maZimbabwenzi. Handitika ukada kutarisa vari kucrime wachona vashoma zvokuti hazvisi zvinhu zvekuti kana kuti mutemo ungatadzi kuzvikontrola izvozvo, asi ivo chavanokwanisa kuona ndechekuti kana ivo vachida kuti vagadzirise zvinhu zvavo vanogadzirisa nehondo. Saka ivo vanoona easy way yekuti tikaataka kwakadaiso ndokuchaita kuti zvinhu zvedu zvinake. Ofungi doesn't work that way. Handiti saka nawo iripo indekuti hatina here vanhu vanokwanisa kutimiririra kana kuri kuti vanodzosera vamwe vanhu kumba. Handitika vadzosera kupeace, noti kuti vanhu vanenge vakupiswa zvatirikuona zvichiitika. Isusu sedu tiri kuCape Town handiti right now, asi kunoku zvako kwakanyara
mara kunokuva nongoitisa nahondo dzavo zvavo dzekupfurano nepfuti asi kana uri munhu ari kuziva bhizinesi ako ari kuita zvaari kuita hauna problem navo at all handiti asi kuti vangaite zvavo problem yekuti vanokwanisa kuuraya vanhu kana kuita sei sei zviri kuitikwa ikoko kana zvinosimboitika ikoko majobek makore ese apfuura ayayo tinongozviona mumativi handiti asi problemekuitika tokutoda kutoti way forward yekuti vanhu vabatsirikane because zvinotirwadza zvee zvichitirwadza because anenge aurayiwa is my brother handitika ezimbabwen wese is my brother handiti saka tinotorwadziwa hapana here imwe way forward yatingaite nayo kana yekuti tikwanise kutaura nevakuru hameno tikwanise kumiririrwa zvese izvi zvimire izvi kana zvitikwanisa kumira kana vachikwanisa kudzosera vanhu ine peace way vovadzosera zvakanaka ndo panga pane chinangwa chedu kuti vanhu vachida kudzosera vanhu vese asina mapepa achona ngavadzosere mune zvakanaka pasina kupisa kwevanhu ndozvadaitiraya kuti titaure naye paya ndatadza kundo kumhorisa chiti kudii ati yese SIS MELLY kuti ndinyatsa kumhorisa zita rako ndachida ndo kumhorisa chiti kudii kuti tipaite peaceful way yekuti pataugwe vanhu vachidzosega vadzosegwe mune zvakanaka pasina kupiswa pasina kurohwa handitika saka manje inda ndakazvipira asi ndakazoona matop journalist ekuzimbabwe achiti tatraya kuda kutaura naye munhu uyo asi kuda kutombotaura naye ndikatozofunga kuti yezvo ko iniwo zvanguwo zvayo pombi yadona unganditeerera ungada kuponondiwa hangani munoona chinoitika ndechekudai so nekunyarara kunenge kwakaita kana kuti vakuru vacho vemunomanditika zvinotoita nge zvine chekuita vane chekuita mukati mazvo handiti saka ipapo manje ndopatiri kuita big problem ipapo zvokuti kudai kwakurukunzi vaikwanisa kutaura munhu anotokwanisa kutimiririra mumwe chete musouth africa murume uyo anonzi Julius Malema uyo ndiye munhu one anokwanisa kutimiririra pasina vamwe vese avava ivo havasi kuzviona kuti nyika inei iri kuenda kumawere ndozvavasiri kutarisisa kuti nyika inei pane zvese zvavari kutiitira ivo nyika inei iri kudonha handiti tasaimokutezi nezvi zvinhu kuzimbabwe mafuta atochipa pane muno chaimo chaimo just imagine kuti mafuta ataitenga 40 something rands a 2 liter ezve zvari kuita 112 mushoprite handiti yapakaipa back to that issue handitika yedu isusu maforeigners nechimwewo chinhu ngatisaite kuti isusu pate zvedu hama dzedu ngatisaite zvinhu zvinoita kuti tingonzi svasvasva nguva dzese our brothers vamwe vachono ukapinda mujobek mambia munhu anotokubata vazhinji vachona mazimbabwe ndizvozvo ngatitaye imwe minzi yekuti tiwane nayo mari noti yechitsotsi timbabva haisiriyo way ndizvozvo ndizvozvo munozati chinoitika chii pakangoita kana kuti one is either one impakistan I think naimbogara kujobek ikoko vanzvadzi pane nzvimbo inonzi kumandela handitya kana uchiiziva kunonzi kusprite kutokoza one impakistan akauraya munhu one wemulocal asi makamane more than 3-4 mapakistan anga aurayiwa one impakistan pakabva padzingwa mapakistan ese akabvariswa mashopi ese mapakistan handi mukunzwisisa saka ivo kana uri munhu wekunze ukamosha zvinoita sekunge zvinonzi mazimbabwen ese kana kuti maforeigners ese ndo akanganisa handiti muri kunzwisisa hameno hanzvadzi takungoti mwari ndo vanoziva dei hameno dei vangopindirawo zvavo parege kuita rimwe doparopa rinodeuka handitika izvi handazitaura chokwadi isusu kuno kweduka haufari uri yes uri safe but uchiona zvinenge zvichiitirwa vamwe vako haufari ende mwoyo yedu inotorwadza unotosvika pakutobatikana kuti munozati rimwe zuva nzvadzi mukadzi wangu akabika sadza handakwanisa kuridya anga abika nei akanga abika nei usavi akatenga abika negisi zvakanaka handakwanisa kuridya uchiona zvinenge zvichiitika izvi handinokwanisa kuridya nekuti munhu yeye
ndakaona ari mwana wamai vangu ndakaona ari munhu wepadhuze handimudzivi hangu handina hangu kama naye asi kuti zvakandibata kusvika pabvunzo sekuti uyu mwana wamai vangu kauya kutozwa unotadza kuridya shuwa handina kukwanisa kuridya ndakazongoti izvi ndinoziva maoko mamwari handidya nechimwe chinhu ngatitsvaye kunamatirana ngatinamatei tichinamata tozvisa maoko mamwari kana paine vatungamiriri vachasvika pakuti taurirawo vachaisa a voice on that would appreciate that. Thank you hanzvadzi Manzuma Kukutu. Thank you very much hanzvadzi yangu. Rikaiti nzwe vamwe. Handitika. Rambai muchikurudzira vamwe vedu tikwanise kubatana pache zvedu tichinamatirana nekuti hondo dzakadai dzatisingakwanise kurwa isusuka kana nemapanga nepfuti nechichi tinodzirwa nemabvi. Yes. Thank you very much. Machechi ngavatinamatirana. Handisina kuona machechi anobuda vachidedzera mari vachititwa mutuda machechi anonamatira mapurisa dzakure. Tine mari anotitwa pamutowa tuda anonamatira. Vanotunamatira vanotizira nyasha. Tuna mapasta anotunamatira vanotizira nyasha. Ndizvozvo. Thank you very much Kola. All right. Sharp. Hanzvadzi yangu watara mafacts facts loading. Hello Kola. Hello, Susuneni Murise. Did I Murise? Tiri right, yeah. Yeah, maunza inotostressa. Ini mafungira angu ndikufunga kuti zvaibvira vana vechidiki vekuZimbabwe vari muno vane vana vatora vana vamboendesa kumba kana kune kwekunosiya vaendesa vana fe tichiona kuti zvinofamba sei ndotange zvanaka zvazvo vanozonotora vana vavo ndochinhu wani chandoda kungotanga wangu kutaura nenyaya yevana because kana isusu takuzotanganiswa ndofungowo tongomhanyawo takadaro tisina vana plus isu vakadzi vazhinji vamwe vanogara kuvarungu vavo vanogona kungonozvivharirawo kumasabhabha kuvarungu vavo vongotamba nhamu varingori ikoko zviri nani vana waendesa kumba ndosekutanga chechipiri vana kumba ya vana kumba gore rino vana kumba kuZimbabwe kana zvazonaka vanhu vanonotora vana toziva kuti vana havadi kusiyana nevana vavo but kana zvazonetsesesa mumalokesheni kuti ukuru kumhanya ndakaona last time ndakaona imwe vhidhiyo yomumwe murume akashudwa panhingiriki paservice station ndakaikanda panapo but yaya yanga iri hitiya iya inenge iri hitiya but ndakabatikana mai vakatiza kusiya mwana kumanya achisiya mwana vidi wega ende rufu rwakaoma esanjadzi MC mwana kaya kana kusiwa ipapo but tinenge tisingadi kuti manje zvozodaro kumaZimbabwe nekuti takawanda ende vana vakawandisa muno saka tinenge takuti isusu hedu tizoona nhamo yacho tega vana vamboenda kumusha kana zvanaka vanhu vanonotora vana vavo chechipiri futi kuba redway vanhu ngavaregere kuba havari kuba matables ari kubiwa emagetsi vanhu vari kuba ngavaregere kuba but naivo vanotenga makebhus emagetsi achona they should be arrested. Vanotenga makebhulu emagetsi vanoti ndiani anenge abvepi makebhulu emagetsi ivo vemuno ndo vanotenga makebhulu emagetsi iwayo mafatira kuno vatenge vasina kutozvironga here ndoonotoronga kuti moti mukaba todai zvozonodai vanenge vachitoronga vese chinonesa ndechekutika munongozviziva kuti pasitapo hapasitapo iwe ndiwonongonongedzwa pakaipa maforena ari kuba ende maforena atozonzi maZimbabweni kumasvono pana kumira mushe pakaipa kumira kumushe
ngavaipowo vachinzwa zviya zvokuti madzimai vatiudza mapostori uyo ari kuuya netsanangudzo dzake handioni takaipa because even muSouth Africa muno macho makatowanda mapostori futi animo handiti vanobhilivhawo mutsanangudzowo saka regai vapfuurane kumatsanangudzo pakaipa. Right, thank you very much Kola. Regai timbonzwa vamwe. Alright, pakaipa. Right, guys, I'm taking only two people. Tobadapedza ndoda kunogesa mask yangu ikumeso. Kola, hello. Hello. Maswera sei. Taswera. Intine pungo dzangu sisi. Kungofungira vamwe madzimai ari muno. Inongori suggestion yangu. Kuti vanhu vari kuti vana ngavainde kumusha handiti. Pane vamwe vanhu vaiva vakaitiswa vana nemasouth Africans. Vamwe vanhu chetongoti muno vanovati maboyfriends but kumusha kwedu chaichoti murume wake. Vachazvifambisa sei vanhu ivavo? Vamwe vakaitiswa vana nemanigerians, especially manigerians havadi nevana vavo. Anobva ati inini mwana wangu haendi ikoko. Vachazvifambisa sei vakadzi vanewo mapostori anenge achitaurawo kuti ivo vanofanirwa kunge vari aleti futi pasi pemuti pavanenge vari ipapo vachasvikirwa neuwandu hwavo vakadaro. Saka ngavave aleti vachiteererawo maprograms. Asi pane nyaya yangu ndepe ava madzimai akaitiswa vana nemamwewo maforeigners munomu. Zvichafamba sei? Hapana kazvinongo mumfowa kuti mututane muindeka kumusha kwevakakuitisai vana ndiko kwamakarogwa. Kana makaita vana nemanigeria mochiinda kuNigeria. Kana makaita mwana nemugana mochiinda kugana kwomugona kugara muno ndo munyika menye. Ndimo makamitiswe. Maya kuNigeria kune kunana Ghana kuine ndwinendege here vanenge vane mari dzachona here vanhu machona. Hani magweja tese tiri magweja muno. Ko vanhu vacho vanenge vachona kai kutamba naye kola. Imi mune mwana wokupi mi ndi wenyu ndoepi? Makamitswa ndi muno kupi? Situation. Makasiya murume kumusha? Ndakasiya mwana kumusha, handina murume, handi murume. Alright. Asi ndiri kungozvifungawo sisi meni kuti vachazouya kwamurizve vakadzivawo futizve vachiti sisi meni azoti haasi kuda nemwana wake, azoti ari kuda kusenda mwana kuNigeria kugana kuchichi. Saka andingoriwo but imi munofunga kuti madhudhulu ari kumbozvifunga izvozvo kuti kune vanhu vakazombomitsana kuno kuZimbabwe nekuchanga nekuMozambique kana kuti nekuNigeria. Saka zvatiri kuwadzinga zvofamba sei? Havana ina zvacho ari kungoona chekuti mufunga kungokurosa bhodha muinde kumusha kwenyu zvokuti muchazoita sei mimi nevana venyu vakumitisai zvine zvakwamurizvo. Ndatenda hangu. Alright Kola, thank you very much. Hapana kumira mushanzi nakwela vari kufungirawo nini navo kwanzi ko vanenge vakamitiswa nemanigeria kana kuti nechiisa kamodi iyi moindepi. Right, hello Kola. How are you? Ndiri right muri sei? Chisimele ndoda kubvunzawo ndakungokudza kuti nyaya yemaZimbabwe ainotosarira mapati chichichi but amunotika iniungana tumacho vanoti atakatakaungana kudaro. Ameno kukusadi kwenyu sedu tichanoita pati da tingata kwakutadi. Zvoda mimi? Handisi kutaura inini sisimele mutoda kumalocation because mukacharisika every weekend vanenge vachita mapati. Mazimba. Pamwana vachiza kwa vanogara kuti une kusati kwave nenoise. Amen. Mamuda kuti apate? Vatoi ndosadawa kuti pati riko rini. Kola, hello. Hello. Muri sei hanzvadzi? Ndiri resisi. Ndiri raitini. Tanditika. Murikuona zvikuitika ndezvekuti like hama dzedu dzogara location idzi. Problem kumabhawa kana vari varume vakawanda kumabhawa ndaimbogara kulocation. Waiti ukapinda mubhawa munobayirwa zvimajukebox yazvo. Anoridza machesi kana kuti dzomujukebox kubva yekutanga kusvikira pana 6 o'clock kusvika na10 achiridza macheso chete mujukebox. Handiti atinge varimo vachitokondai muchitoridze macheso enyu mujukebox. Wapedza wakakumba wamukombi mangwana
kugeza mateksi ndozvo zviri kutikwadzisa izvozvo zvinonzi madzimba kubehavha dzevana pambatso saka zvinoda kuti titange tabehavha ka then vane vana vanomboenda kumusha kugara umusha tozodzoka tozotakira ipapo because tinoramba tichingopera ka tichiziva kuti isusu tiri kuzvipedza tega nekuti aungati urupi nambawa wotenga makotsi ako 3 wosiya jukebox chirira macheso chete ende chinhu chacho hachikanzeleki kachacho ndozviziva ndopane problemu ipapa tinoda kunyanyoonererwa kushamisira selekti tumari tatinge taita chacho ivo zvino zvichirwadza saka best way ka kuavoida kuita zvinhu zvese izvozvo wongorarama life yako iri normal because unoshamisira netumari nhasi rumbava kurokesheni wapedza wapinda futi murodi udaenda kubasa iwe wacho kubasa kwakuenda kwaona mari yacho ka mumwe munhu ari pasaidi pako aikabhoikana newe nezuro uyu uchimwa doro rako rumbava haana mari saka best way anotoziya ndekutokuvinga iyo ndizvozvo saka zvinoda kugara wakavhurika maziso bcause nekuchinja kwekugara takaungana tichatiita tumapati kumarokesheni ukuku hazvisi safe kumarokesheni ndizvozvo saka toda kungogara uchingoziva kuti zvakamira sei then you mind izvo zvauri kuita wapinda muteksi kungomhoresa kuseni uya hauna chaunobva nekungomhoresa vanhu unyarira zvakuziva ndizvozvo toda kutaura nyaya dzepolitics dzanenge vachitaura dziya siyana nazvo hadzisi zvenyu iwe chako chakazotobaya so kungomainda bhizinesi ravo ndiwo point yangu iyo thank you for mapoints enyanzvadzi maita basa thank you vanezedza kunzwa ari kunzwa hapana kumira musha hanzi ngatishandise hanzi komekedzai nyaya yekukomenda kwalake ndavaudza vane nharo havadi kunzwa varege vaite unokomenta havadi kuzvinzwa halo ano kana ndendisina kuona unoziva kuti mafoni pamuri kufona panhu haina masaved numbers saka nditooni kuti who's calling who ndaona pink profile picture pawafona alright mama inini handi alright ndichitaura hangu muonero wandiri kuzvitaka I think pavanhu vari kuteerera pano vanhu vekuuefa ndoziva kuti pano vamwe vasingabhilive maprofets vasingabhilive kunana prophet makandiwa but vanhu vekuuefa mukarememba ndatozvizarukirwa vanhu pari vachitaura nyaya iyoyi there was a prophecy yakapiwa naprofet makandiwa then uko vakataura vakati jeri ramuri kutaura kuti chavagona hapana jeri ramuri kufunga kuti ndo jeri hombe muzimbabwe iri kai vakaijeri because ndaona vanhu vadzoka kuSouth Africa vadzoka ende vadzoka vane unhu hwekusouth Africa so what I know muone vari kutozvita ndiyo iprofesi yakutosadzidzwa ende vanhu vari kudzokera kuZimbabwe ndizvozvo you know so my advice hangu kune vanhu vane tumari twavo I don't believe ndosaka muchiona ini ndinosapota zvandoda cause I don't believe kuti government ngaitipe basa munhu creator something chinokupa upenyu you know do something kana iri mari yangu wakachengeta ita business rako raunozoti tasikokusapota wadzokera kuZimbabwe kana dziri dzimba dzemamusati mavaka shandisa mari iyoyo do something invest kuZimbabwe kana iri shop kana uchivhura chii chinoita kuti uzosikuwana pekutangira kana wadzokera because what I know is kudzokera tikudzokera whether tiri kuda kana kuti hatisi kuda azvona so ndo advice yangu kune vanhu vari munegirikini vari kunoku right ndinasodati zvakutotaura zvokudaro ka bhaibheri riri kutozadzikisa zvinhu zvakataurwa bhaibheri rakati nemazuva ekupedzisira marudzi achapandukirana handiona zvekuitika pa takutopandukirana kaSouth Africa vs Zimbabwe kwakuchevengana kauko vana vanyamunhu vachaurayana vana vanyamunhu vanganataura kuti vachaurayana hobho zvinhu zviri kuitika zvese ndifunga bhaibheri rakutongozadzikiswawo zvaro amen ndozvitwa zviri kuitika izvozvo mava musazokana nofondera munhu wesatanism toda kuzwa mazita evanhu regai ndibve ndatotipedza iyi ndipinde munyaya yacho tioni hei pakaipa alright sharp zvina ndokanga mwaema sananisti last caller wedu ikola hero tiripo makadiko
haina kuti une pepa remuno kana kuti hakuna. I think ichangobata munhu wese. Saka zvatopoka munhu kutongogara wakagadzirira. Ndochitoripo. Like zvokuti kana une zvinhu zvaunokwanisa kuendesa kumusha kana vatori vana ivavo iwongosara zvokuti kana zvikaputika unongosumuka uchingoenda wega. Ndizvozvo. Otherwise vanhu ava zvavari kutoita simele havana kuda kutanga vamirira 31 July. Handi muri kuona? Because ezvinezvi tichiri valid namunhu. Saka vakatotega titotangidzira izvi panozosvika 31 December ka. Vane vake. Anotekepo ndozveshuwa. Ende plus chinonetsera isusu vanhu vekumba kwedu simele izvezvi kune chimeseji chikutenderera chekuti vanhu endai munotora maaslam. Vanhu vachisimbisana nezvimwe zvinhu zvekuti zvinhu zvacho anenge atori manyika. Aiwa, aslam is effect is true, right? That's very legit. Ndakataura vanhu pazvakabuda ngati mbomira ndikuverify ndikaverify and people are taking aslams for sure. Saka toenda kumaaslam. Hamutoende munotoapply online. Toapply online kuti hatitaenda 31 December. Kana wapuwa aslam yako ka uri first time apply unenge uchagoindepi uri aslam yemuna uchabva mugwinda kuZimbabwe ka wamugari wemuno. Imimi chimbofana indai mumbonofana kuvhota imi mani mavagara vatongeza kuti muri kuenda December. Mofana fana kugara mainda semunhu anga arongedza bhegi rake vamwe chichatevera navo. Alright, iripo. Right. Guys, aiwa iyakwana mara makola zakuramba chingofona guys. Iyakwana guys nyaya ingaperi. Ndoda kuzozoka manero remember kune live na prophet waiva andingasodzoki guys. Kune live manero andingasodzoki. Chire gaiti inyaya imainzwa niti mainzwa nyaya iyi kuti yakamira sei ye oparishaka ini anenge ane nzeve dzekunzwa azvinzwira. Anditi ane nzeve dzekunzwa azvinzwira. Ndaida kutanga ndazonye aslam because zvinoita kuti vanogona kuti aslam chinosvika muchinobatwa ikoko muchinoti maungana komonzi dzo muchingoti masvika ikoko mosvika munzi batwa mose ndo kune kuri kutapudzwa kwamunenge muchitwa mbichana muchitapudzwa muchidaro hanimaona uyu wesposa ita kita kuzomubloka ushu katimbo mubloka ngora pachikuya kuzokumaketa panapa sposa wataura nani who did you talk to hanimaona zvinogona kuitika kuti munonzi uyai muzati munozaraka maZimbabwe ndo kwamunobatigwa munozara musvika marabasa tevelen rakasvika kudai so yosvika zvai home affairs yoti mose miro dzvi motoinda hanimaona makutorova pasi hanimaona makutorova pasi sainiwe but ndakazvikonfirma ndikazvinzwa hangu kuti ndizvo ndikaitimbonzwa uyu vari kunzwisara nistui but ane nzeve dzekunzwa anzwa zvikuru sei vari kuprimview uko kunonzi kupimview kwacho kutaura vanhu tikupi please itai kuti mumeke sure kuti madii Bekicele akafa Bekicele zvakangofanana anotaura kuti kudiuya zvangofanana Bekicele zvangofanana Bekicele yana kuti anotaura chine musoro hapana gati towa zveda vevesana nizima vari kuti kudi tiwe mazita unoona zita ko riripo chizimeli ndakuona iyi kokoko uheya kuti haufa right kaitinzwe You have reached mailbox uripi asuri kubasa munhu yasikubata foni asari kubasa nai kabate ukatiwe kuti aufa ayo guys munhu uyu asi kubatika saka inini zvamandipa namba magora chirega ndimboteerera live yake ndimutsvage first mirai ndimutsvage first namba yake zvamandipa mirai ndimutsvage first ndinzwe nyaya yacho zvizere ndozodzoka nelive yake
mukangona ndadzoka naye anoona ndodzoka naye hanzi pamwe afa mirani mbonowa nyaya yacho yamuri kuti yainya kukosha iyo kuti yakamira sei. I'll come back naye andika guys mosikira zvakanaka saka kune vaya and guys I only need about 5 people kuti tikwanise nhamba yanhasi kwaprofeti 5 people only vachiri kuda kutenga airtime dzavo totari naprofeti only 5 people only 5 people. Hanzi try another number. Imwe number ndeipizve ane tuma number ane manamba 2 here ane manamba 2 here ane tuma number kwa imwe yakanzi 06 inopera na 665 ndeyake. Alright, mira pane imwe ndamboona pana pandashaya kuzati ndeyani 062 munhu ari kuzimbabwe here guys naimi guys munhu ari kuzimbabwe kuti ari musa because inhamba yandapiwa ndeye musa ari kupi munhu uyu because ndikufana nhamba dzesa kai muta zvenitwa nebhadhi sei indapiwa nhamba dzekuzimbabwe dzekusa dzandiri kufona ini munhu kwai kuzimu ndikufona nhamba dzemusa ini dzanyogwa pa078 saka nedzekuzimu hamunonge mandiudza zvokuti guys zimu ndikufona dzesa ini mbere ndidzifambire nyaya dzacho ndidzifambire ndikufona dzemuno nchiti kuda ndedze uyu dzidzifambire toni Yes, I'm just what you say. Hey, Murray. Did I to pay? Yeah, I'm doing. All right. Urukutara ni wana SIS MELLY diaries, ne? Yeah, no then. SIS MELLY diaries. All right. So my members, my fans, pana pandwangoti kune nyaya yakaitika nezuro nyaya batai munhu ndo vandipa namba. Though andisati ndaiona zvangu nyaya yacho. Chii chiri kuitika newe naye Johnson yatsotishera what's going on? Uri pakasununguka here kana kuti ndikufonera after 2 minutes ndikufonera unyatsomira pakasununguka. Badi? Ndikufonera after 2 minutes unyatsomira pakasununguka nditi. All right. Okay. Aiwa guys. Kwauya nyaya inonakidza kantu handingadzibatanidzi nyaya idzi uya kuramba chingodzoka wega ndimudelete guys handingadzibatanidzi nyaya idzi dzinonakidza idzi neiyi yedhudhula aiwa dzoseparetwa kuitira vanhu handingoda kuzoona kusaka ini zvondokata ndodzoka ina nhambotla guys mirai nditore tii yangu mirai ndimbobika tii murambe muri pano mirai muri pano rambai muri pano andika mirai nditore ndingoti tii fast kapi yangu iti ndomwira pano hana mbodla bva makusene nyaya dzemapirisi aya saka ndakuda kuti ndimwe mapirisi emasikati zvaprofeti vakatomira ndimbowai yemasatanisti profeti mungambomira togona kuzota kana mangwana live yenyu nhasi mirai timbonzwa yemasatanisti saka guys musainda
tozondakapa heyo pamberi apo toziva heyo pamberi apo mina ndimbotora kapi yangu yetii kutonhora plus ndimbopfeka masokisi makumbo ndakuwa chando musana uya ndodzoka musainda